yakazvakabuda panapa Boshongora na Kanyemba Patrick Bonzo vakaburitsa nyaya panapa yekuti Sugar ari kukoniwa kuchengeta vana vake vakaita nemudzimai wake wekutanga. Vakazosiya nawo nemudzimai uyu, asi mai ava vane mbonaona dzavakasangana nadzo mukugara kwavo naSugar. Zvisinei hazvo ndazoitawo mukana wekusangana nawo mai ava ndikamboti turudwe ndikakurukura nawo kuti tinyatsokunzwa, nokuti paipe pavakauya paipe changa chingori chidimbu badzi. So apa toda kuti tinyatsokuinzwa yese kuti ko ndezvipi zvacho zvakaitika. Zvisinei hazvo regai panapa tibva tangotanga nekuvanzwa iwo mai Sugar iko zvinhu zvavo vakazoroorwawo neumwe murume. Sugar ndakamutora ari buchaman. Aiimba nziyo dzake ari mushandi pamwe pabudiriro 4 paakanga ari sabuchaman. Ndobva ndati ndipe ndimboteerera music yako nokuti isusu takura tiri music. Vacharewa ndiye mukuru chaiwe Spinalong. Nazvino ndo vanotengesa music yakawandisa muno muZimbabwe. PaWestgate inonzi Music World. Vanotwa vachitagu. Saka Sugar ndamutora kuda ndanzwa music yake. Akatanga kumbotsikisa music yacho iyoyo haina kudairwa neruzhinji. Ndobva ndaitora semunhu anoziva music, ndobva ndaona kuti pane paakanga akakanganisa kuti music yake ibude. Ndobva ndatora dzimwe nziyo dzaakanga aimba pakaseti yakanga ainayo ndokudziburitsa. Ndopamuona pakabuda Juliana. Yakaridzwa kudhara asi vanhu vamusina kumboinzwa kuti izobuda kanga katoike chipiri. Saka ndakashanda nemwana wandichedza kumusumudzira kubvira pazvipfeko zvake, zvipfeko zvevatambi. Achikura munokuziva kuti munhu kana akakura kunenge kwaane vamwe vari kunzewo vanenge vaakuti huya. Indakanga ndisina ngerichitarisire kuti Sugar angasumudzire ini, asi ndaida kuti ndisumudzire kuti agozokwanisa kusumudzira vamwe vanhu. Adaro music yake yatanga kubuda iyoyo nana Mairos vaye kwakatanga kuuya vanhu vaida kuedza kumuba. Nevakuru chaivo vanotsikisa music muno muZimbabwe vakatouya vachida kuedza kumuba. Ndobva ndaona kuti ndinge ndaane threat yakanyanyisa kubva kuvanhu vakandikomberedza nokuti vakanga vakumuda. Iyewo akanga akwa-attractwawo nezvaakanga ari kuona kunze, but zvisingaite kuti talent rake risumukire. Saka pekutanga ndobva ndambomuregera kuti aone kuti kunze uko kunotonhora. Ndobva ndamuregera. Nambopedza nguva yakati ndobva adzoka, ndobva ndamutambira semwana anenge akatadza. Ndokumutaura kuti aiwa, unofanira kugara panzvimbo imwe chete. Panapa vanhu vanouya every Friday, every Thursday, every Saturday, every Sunday vachinzwa uchiimba. Saka pakuimba kwako zvidhakwa zvinokurumidza kupika kuti urwuyo runonakidza. Kana wadaro iwo chibudawo chinoningirika. Zvino kana ukatora music ukaenda kuti wakuenda kune vamwe vasina ruzivo nezvemusic, unongotambisa talenta rako. Akaramba achingoripita zvinhu zvakaita saizvo, zvinongokuti akaenda ndomutambira, akaenda ndomutambira. Kusvika ndazoona kuti ndamutengera music, ndakufana ndakatenga almost about 3 sets dzema-instruments. Kusvika aparadza ma-instruments, zvokuti kugoko kunotove nema-instruments ariko. Akasiya asina kwanisa kuenda kunotora. Aenda zveasiri mumaoko mangu, atorwawo nemunharaunda imomo. Akasara sei ma-instruments ikoko? Handisi kuziva kuti akasiya sei. Zvokuti izvari ameno kana achiriko akangosiya the whole set ikoko. Zvokuti izvi angadai asinganyanyi kutambudzika zvaari kuti angadai kusenzesa instrument iroro. Saka ndakangomuregerawo ndokuti chimboona kuti uzviedze kuzvimirira ungereke wega uone kuti kunze uko kunotonhora. Ndokudonha kwaakaita Sugar. Inyaya yekuti akanyanya kuteera vaya vanouya kuti uri kupedzerwa nguva iwe ukazodai ndofunga zvinodai ukazodai zvinodai. Ndo pandinoona pakarasika Sugar.
Andine urombo ndabva ndangotanga namai Chitaro apa amai Chitaguka amai Charewa ndandagara ndakuimbisai kuti muchanzwa iwo mai adzimai wacho zvisine hazvo kam mangonzo ndabva ndangoitangira padumbu pacho kam ndimai Chitaro ndo amai Chitagu ndo akazobatsira murume uyu kushuga sekutsanangura kwavaita mazvinzwa. Zvisina zvakaregaika tidzwe panapa kubva kuna adzimai wacho. Inonzi Regina Chibanda. Regina Chibanda makabara gore ripi? 1983. Makaberekwa kupi? Panyadire Mission. Musi wa 5 January. Kumusha kwenyu ndekupi? Kwamurewa. Papi chepo? Pauzumba pakarimbika. Aiwa, zvinofadza chose. Right. Imimi Sugar makasangana naye kupi? Sugar ndakasangana naye Glenview, ndakauya ndichishanda mumba. Pandasangana naye paGlenview ashanda makudzionera. Gore ripi? 97. Achishanda makudzionera anga maitwa chi? Namuri mbucha. Omamuri mbucha. Right, ndipo masangana na Sugar. Akaona umwe ndiyana. Ndiye ndima akatanga kumuona. Aiwa, iye ndiye akandiona. Ndichinotenga nyama. Ndaenda unotenga nyama ikoko. Saka musi wacho nawo akazosvika achindibata ruoko. Ndanzvibva unoperekedza masteps mumwe musikana mwana wamai vandaishandira. Ndipo akasvika achindibata ruoko. Ndibva ndataura naye. Akati chi? Ini ndandiri mudiki akakoti ndinokuda. Ndakatomboti ini nangu handiti sei. Asi ndasvika zera rekuti ndinokuda. Mamune makore mangani? Ndine 15 years. Mukatanza ndasvika makore. Musikana ndendinawo vana vaamai vandaishandira. Ndo akazondimanikidza zvikanzi aiwa ingomuda uzive kuti anoshanda mabhuchero. Vanangomubvumawo zvangu. Ndati alright. Sei vakati amuzita anoshanda mubhucha vaitiziye izvo? Ivo nofunga vaitira kuda kupiwa nyama. Ndo zvaaitira zveshuwa. Inde vamamuda? Vanangoti it's okay, alright. Asi pamakabuda ipapo nyama yanga yavi? Inangu handina musi wandakapiwa nyama imo. Asi kuti vasikana ava ndowaienda kwachitaura naye. Ami kuti waipiwa nyama kana kuti chino kuti iwo ndwaimufarira. Saka makatengeswa nenyama? Vakatonitengesa nenyama. Aiwa, right, ndobva matanga kuwirirana pale. Ndobva takuwirirana. Nchibva mazonzi makudzionera mimi muri kudiwa chi munhu anobika. Achibva handitaurira nchibva ndaenda. Ndibva kushanda hangu kubika imomo. Ndichidzidzira tiu. Achindzidzisa tiu. Ndibva ndangodzidzira ubva ndaita sei? Ndibva ndagona. Ndibva ndangoshanda imomo. Vavazoti handei kumba. Ndakaenda kumba. Ini kumba kwavo ndisingakuzivi. Saka vakaita kungu vari kutiperekedza kumba. Achibva watsauka nepakwe pamba. Kanzi ada kuona shamwari yangu. Vandaenda. Wakomana waye. Ndinaona vasikana waye. Vachibva vati arikaiti mbuda kotenga chingu. Chiisai mbureti. Vandaisa mbureti. Ndokuisa mbureti. Vanhu vaipasiya vhardhovhu vakedo. Ndokuenda. Kwakaenda imba ndokaenda tsuku. Ini ndobva ndasara. Kwakanzi kwakaduka. Vandatosvika kurara ipapo. Pamba pai. Ndipo wakarara nini? But imamu musikana? Ndandiri musikana. Saka makabvuma? Ndine 15 years. Saka makabvuma kusangana naye? Handina kubvuma. Chii chakaitika? Pakaita bata wabata. Pakaita hondo? Ndipo wakarara nani? Asi mukomana wetu ndebvu akaramba achi? Iye ndiye akaita bata wabata ndokurara nini kwaakaita. Saka inini manje ndakatongoona kuti
ndichadzokera kupi ini name yangu aitambudzika vaitata yakakura tichitambudzika achienda kumaricho achitisenzera saka zvinhu zvanenda kawenga kuti ini ndopowa mimba ndoenda kupa amai basa ndishandira futi ndova ndati aina handina hangu andichaita sei pandangogara ipapo kwemima angakudza kuti maita mimba ndiani ini nangu muupenyu hwangu handidi kunyiba nyange mwana wangu chaichai kuti mwana kana achinge abatwa nemurume kuti ndibvumire kuti mwana kuti unobva wedzouya kumba unenge wautodzidzira chiuri ndozvanoenda kawenga ndokugara kwandakaita sei kwandakaita ndiri mudiki zveshuga zvokuti pandaenda kumba kwana shuga ndaibikirwa sadza nevamwe ainzi tetemevi ini ndaitochera mvura nokubika muriwo ndisingakwanise kubika sadza nokuti ndiri mudiki ndokugara kwandakaita pamba ipapo magara nashuga angati mudzimai murume wenyu kwa iye anga asinawo mudzimai iye anga asina ndini mukadzi wake wekutanga saka makaita vana vangani makubva maita mwana wokutanga ndava ndaita mwana wokutanga kudza naye ndobva maramba muchigara vese achisenza kubhucha aishanda mubhucha imomo mandagara naye ndakamuzvara musi wa3 November ndobva maita sei vandagara ndiri naye kudza naye kusvika akufamba akugona kutaura wangu andiendesa kumusha wasara muno muharara achishanda tandatozonzwa kuti anzi murume yaita sei atizisa mukadzi umwe futi ndakatombozviramba kuti taruingaopi nokuti anga akanyarara tati taruingaopi anzi taruinga uyu ndikati charuinga manjokota iye akazotamba mainzo ndoko zvakatangira ikoko ndakasungwa ndichinzi ndaba mari pakambani
saka mudzimai wangu akanzwawo paStar FM pachitaurwawo nezvamadzibaba masango, saka akazokwira bhazi kubva kuSouth Africa kuenda kuRugare kunobatsirwa namadzibaba masango. Abatsirwa akadzoka, ndakazodaidzwa pabasa pai zvichinzi munhu akaba mari aonekwa achida kuba imwe mari, saka ndakazodaidzwa ndakanzi zoni iwe takuwedzera imwe mari sezvo tanga takunyepera. Naizvozvo ndoda kutendawo kuna madzibaba masango nekubatsira kwavakandiita. Samanyika kwamtare kumakomoyo marangarirwa madzibaba masango vachange variko mangwana iyo Friday ino svondo rino 19 January vachange vari muguta redanga mvura pa 248 kunyamahuru bus stop kuarea 15 vachange vachibatsira vanhu matambudziko akasiyana siyana, uye vachange paine mukana wema 1-on-1. vanoda munokwanisa kuvafonera panhamba dzinoti idzo 0773 066 354 kana pa 0778 807 344 kana kuvafonera zvakare panhamba dzinoti idzo 0776 581 698 kana pa 0776 581 704. Svika uonane namadzibaba masango uyambutswe, ubatsirwe, usunungurwe pamwe nekuzarurirwa masuo ako nemunhu waMwari madzibaba masango. Ndakamuda nega inini. Rekaiti nzepana pakuti amai nini vauya. Chii chakazoitika apa? Tazoona aita sei auya zveshuwa mukadzi akazouya kumba, ndikati andirozve ndiri mudiki ndisina ana pfungwa dzekufunga zvakawanda, ndichiri mwana mudiki ndisingatombofungi zvakawanda. Ndakagara nawo amai niniwo takavira, ndaingowirirana nawo chingogara. Akakudzai sei imi kuti ndani umwe mudzimai? Ende imi makauya sei kubva kumusha? Akakushedza imi? Andina kubva kumusha, ivo vakatouya nemukadzi wavo kumba kwaamai wavo kumusha. Mukadzi apa vabereki vake vakamutambira achipururudza achifara achidzana achiita sei zvikanzi ndo zviri pano. Imi makapururudzirwa ere? Ndakapururudzirwa. Uyu akapururudzirwa futi? Akapururudzirwa futi zvikanzi ndo zviri pano nekuti baba wake ano vakadzi vangani vairi, sekuru wacho nguva ino vakadzi vairiwo, saka manjokota yacho ine vakadzi vakaita sei vakawanda, vanhu vacho wese kaucha iri kubhuira wanoita zvavakadzi vakawanda. Saka ndakangozvitambirawo ndikati iye kwamuri mimi akakudzai sei kuti ndauya newe mune mudzimai? Yakasvika sei shoko rero kwamuri imi? Inini shoko rakasvika manheru avakauya nemukadzi iye kuti ndo zviripo. Ndauya nemukadzi? Ndauya nemukadzi. Mukati chi? Hapana, ndakangoti alright. Sezvo mama mbozvinzwa? Ndisina mbandazvinzwa. Ndakatongotanga kuzvinzwira ipapo. Ndikati anga alright, hapana chakaipa. Pamagarisana namai? Ndagarisana hangu nawo. Vachito zvavaita ana amwene munongoziva kuti kana paya munhu ini ndiri mudiki ndiri mutete. Zveshuwa ndiri mutete. Uyu mukadzi yanga akasimba. Ngaine mahips kudai. Vaitaurawo zvavanotaura ndisingazviteedzera hangu. Zvekuti chi? Zvekuti akazosimba ndo akadzi chichi, saka ini nawo. Imi hamuna mahips? Ndisina, ndiri mutete kandi ndiri mudiki. Ngati ina handizviteedzere hangu. Zviripo ndo zvandoita sei? Ndo zvandogamuchira. Zichiti tikarara mukicheni aenda korara nemurume oenda korara mubedroom. Asina murume airara mukicheni muna ana amai. Tichingoteedzerawo zviri papi. Saka mukuru wemimi bedroom yanga iri yani? Pakauya mukadzi uyu nini yanga iri amwene. Ndo akati pape kurara. Saka imomo mumba imomo ndo mwaita sei? Ndo akaita mabhiriboba awo ekuroora chirugara ipapo. Saka ini ndakazosara kumba. Saka imimi kureva kuti imimi murume airara mubedroom umo.
mukadzi anenge ane juti rekunorara imomo ndiyaenda imomo ndiyaenda imomo. maita mazuva mangani majuti? Vaingonzi one day munhu achirara achibuda munhu achirara achibuda. Ini ndaingozviteedzera nokuti ndisina chanakana zano rekufunga bras kwende ndiri kwekuri kubhoera kwamuzokomba kuru ndaingoti ndizvo zviripo aina ndasvikita enda hapana akiwasawandipa mari ndikati oraiti ndagara. Asi hapana imbodarikidzawo mazuva here kumboko? Ameno waizviita hauka inini kwakunde ndichadii ndiri kure zvangu ndaingoteedzera zviripo ndikangoti ndo zvandoita sei zvandotambira. Ndovamagara kuya? Vandagara vatorana nemukadzi yedu kudzoka kunogarara. Imi mubva masara kumusha? Vandasara vashanda kwekuine zvidhina vataforoma zvidhina izvi ndine ndakazviforoma zvezviri 5,000 ndakazviforoma gore rakaita rovha vari kumusha ndakazviforoma. Wakazomboita rovha? Wakaita rovha. Basa rakapera kubhucha? Rakambopera kubhucha ndokumboya kumba. Vakauya vari vese namainimi? Ndobva makuforoma zvidhina imi? Kwamainimi? Vaiforoma apo neapo nokuti madhesi achangu akazvitakura saka ini ndindavanzoita basa rinorwadza. Vandati hazvina mhosva vandakuita basa rangu. Vauya kunoona amainini vatumira vawasvika vawashanda basa panenzi panyaumwa vawana mari vawatenga marata vanditumira marata pamusha nemari zvikanzi chiendai motakura zvidhina nevanhu vandatakura zvidhina zvezvi vandatakura marata. Munhu aiwa akaimba ini ndichiita dhakabhori wemunhu iye ndichikanya ivhu ndichimunenge ndakapinda basa kusvika imba yavakwa 3 rooms iyo ndichishanda ndini mukadzi akagara upi kuno kuHarare achizoenda kumusha. Imba yandaenda waka ini ndokusvika ndokumupa 1 room yanzi ndiwo yake iyi munogara umu ndisina hangu chekutaura panangoti oraiti pandagara zvichwa mukadzi wendagara naye 5 years. Chakazonetsana hangu nawo handizozivi kuti wakanetsana ndakazongoti ndadzoka ndauya kubva kumusha ndadzoka amene twakanetsana nekuti mukadzi wendi aipiwa mari ini ndisingapiwe mari akatambira mukadzi wendi aipiwa mari aichengeta mari ndakatanga akunzwa kuti akunzi ndipe mari ndobva wamupa. Vandatoona vanhu vakunetsana vakuramba navakutana kuti yei tora hembe dzako isa pabhegi. Mukadzi akati bhegi ndakatenga zvikanzi ivhu reumba kwenyika handiti ivhu reumba kwedu siya zvinhu zvangu vasasara. Akaenda nemwana? Vaenda nemwana. Mwana musikana anonzi Maudi. Vaenda nemwana ndokwakaenda wabva kwaendera tu. Kwakuri kupi kumusha kwake mukadzi? Kwagudu. Kwazinata. Ndobva masara mega? Kwaserima. Ndobva masara mega? Pandasara ndega ndakagara zveshuwa gore. Apa mamasara mega manje mamasununguka makufara? Hapana kufara ndaikonengiri kumutadza kufara neandimurume aye wenyu ndaingogara ndiri munhu angu wokufara ndisingaratidze munhu kuti ndiri kufungei kana kuti ndiri kuita sei ndiye ndiri munhu wokungofara kutukwa kurohwa hapana munhu aizviona kuti ndo zvandiri amandiro ndisingachinje nyangwe nanhasi ainge vanhu vanditukanaita sei aikurwere munongoziva kuti munhu kana vaita pachipari mumwe akaita munyama anopomwedzerwa zvese saka hapana zvekuzviita kana unge uri kure seiko ndaiti ndiri kubhoera ndikacheuka kuti ndiita semurehwa kuti iri kupi kana ndega ndaingochema ndichiti inonzi ndobeni right. Aenda mukadzi masara muri mega makagara gore makazoita sei? Ndakagara gore ndiri kumusha futi ndobva ndanzwa kuti taringa yaita sei atizira umwe futi mukadzi umwe mukadzi ndikati iye kangati ndaroora nemistake kwagozotizirwa kuti zviite sei panangosiya aimuda achidaidzwa nevanhu kuti haagone kuti sadzana kuti katanta chiva ndauya zveshuwa nehasha ndaaboda kusvika murowa mukadziyo uyo haana kuyazopururudzirwa musha uyo akaenda unopururudzirwa wechitatu uyu akazoya futi kumusha azoya akapururudzirwa nanatete kumusha kwavo kwakuri ananatete wacho ndo waisapota zvakadaro hanzvadzi dzake arisapi kunonzi kudevedze kutsanza guru ndokumusha kwavo ainzi ani ainzi anokungadza kuva kudzi ndii uziya Alice uzoti uyu
zitaracho ndibude Elisa Kanda wainzi Elisa uyo ukuenda inzi Alice ainzi Alice Sinata imi muchinziwo ndonzi Regina Chibanda ndokubva mabva kumusha mukauya mukamuona mukada ndikatomboda kumboa komeda umuroerechi ndandani hasha kuti ndaramba ndichita upenyu hwakadai pamwe angaudzonza handina mukadzi akaudzwa kuti handina mukadzi vanditsananguri kuti ndakanzi handina chi mukadzi handina mukadzi ndikati zvina mhosva achitendeswa kuchikoro chedress making aendesa kuchikoro chedress making imi musingaendese kuchikoro akagara naye kwenguchikoro kosi yekuruka musoro kani ndakagara naye ndakazopedzisira ndazosiya right mainini kwakaita mwana mwanai kwatanga aita mukomana anonzi Tashinga akazoshaika kana maamunhu ngoshuga washaikirwa nemwana ainzi Tashinga achibva aita imwe nhumbu vazvara mwana unzi Munashi futi mukomana ari kubva saka wane ari kuikoko kunonzi Utsanza guru kwaRusapi ndokwaari makaramba muchigara mese ndaishinga imi mamuchingori akaya mai wechitatu mamunongori nemwana mumwe chete ndisina mwana mumwe makazobara ani manje ndakazobara anonzi Taruing na Sharon anonzi Muchaneta ndo mama ni vatatu mai madhu akandisiya ndine tinotenda nakudza naye napanaishi mai Tashinga pakazoya ndikazoita 2 apo aita 5 ndo zvaita 5 plus wane kushaika iri nhumbu yakabva ine 7 months ndangogara saka zvavaita manje mai Tashinga waiti wakaenda kumagitare nyange wakaenda kumagala wakauya nemari ndokwayaigara kwamainini nyange wakatenga chikafu wanga asingazvinoti ndinowana 5 waindishera chikafu semwa swainenzanisa mai Tashinga ini ndinowana 5 uye ane wana 1 waingoti mukadzi wawo sheya ndakambovabvunza ndikati ako munongotishera kudai sei ndine wana 5 ndinoita sei apa munoti makaenda kumagitara amite sei amudzoke kana makutumidzira mari yosvikira kuna mai Tashinga ini ndo pepe machokota Taruiga ndio amaishuga kawa manzwa wakawa lakitsanangura kuuya kwaana amainini zine tomira kunzwa nawo ningoza 10 o'clock ka kutenda kao pati pana uzona budzo kupedzisira pazora nasika pa National FM
shuga taruinga manjokota 2012 production hanzi munoda ndiite sei kambo kanonziko nditungamirei atirikufambira naye kamberi naye hurukuro kashuga ndatini nditore mukanonoka nyaya yakabuda panapa taronzi shuga ari kukoniwa chengeta munhu tikataiwa rega timboibata zvishomanini tinzwe kuti kwakabva kupi shuga wakazosangana namai Charewa ndo vakamubatsira vakamusumudzira rega tinzwe kuti zvakatanga sei. Ndakave nekuwanirwa ma-instruments handisiri ndakamatenga, ndakabatsirwa naambuya Chitagu muvhenekeri mukati merimo. Wakasangana usi ambuya Chitagu? Ambuya Chitagu panguva yandakanga ndakuridza manje nevakomana vakanga vaine bhawa ravo kubudiriro 2, saka panguva iyoyo vakandipa mukana wekuti ndiridze ipapo, vakatanga kundiporomota ende mai vavo vakandibatsira zvekuti pandakanga ndichifamba iyezviyezvi vanhu vaitonditi shuga nenyaya yekuti vanhu vanga vakuti shuga waparara mafanzi eshuga maserious supporters ndichizovatsanangurirawo machallenges andanga ndakusangana nawo mazuva ano. Vaitonditi shuga dzoka undoona mai vaya kana paine chakamakanganisirana ugare pasi nawo wakumbira ruregerero kana kuti iwe pane zvavakavaitira zvisina kuwadi mai vaya kubatsire, because zveshuwa uri kunyatso kutaura usina kana kuti kubhenda kuti mai vaya pandakangovasiya ndo pakabva patanga kuita zvinhu zvangu down, ende ndo chokwadi. Inini mai ivo vaya mai Chitagu ndakafungidzira kuti semunhu atora makore akawanda mai avo achibudisa mari dzavo achindibatsira kuti vanhu vandifarire, vanhu vade bhendi, because bhendi kuti ridiwe babaka, kuti muimbi adiwe nemafanzi, kunge muimbi achionekera akarongeka, kunge vanhu vanoridza bhendi vachionekera, kunge zvinhu zvamunoridza nazvo zvichiita kuti vanhu vafarire zvamuri kuridza, because pane kumwe kuridza magitari kwekuti zveshuwa munogona kubuda tsinga mugopera mavhoisi mugoita semuchati paita doro kuno kwashuga paita hwahwa, hapana madhiri anobuda kana zvinhu zvisingangwandamuki. Saka mai vaya vakanditengera ma-instruments, vanditengera ma-instruments ka vainditengera ma-uniform, vakomana vabhende vatengerawo ma-uniform, zvandaita dzakuitirwa hama dzangu ane mari dzavo vaitoomera nemari dzavo, nevamwe vekwamanjokota vacho chaivo kuno ndo kune zita randakatosimudzira, vaitoomera nemari dzavo kuita senge vari kuona munhu ari kushopera. Saka zvadaro ini ndakazosvika pakuti mai vachirega ndimbovapawo ndichimbova zoro dzavo, ndimbozvirumura yes, havana kumbonditi shuga zvaizotaurwa nevanhu vachivarevera nhema kuti vakazokundikana vakazodii aiwa ini ndini ndakatoti machirega ndimbotsvaga siponza munyowani mumporohwawo nemhepo mumporefreshawo, zvekuti nhasi uno uyu ndikatoona zvinhu zvangu zvichitondifambira sezvazvakutoda kuita, handitadzi kutomboenda kuti mama batai makadai napa ndinokutendai, panguva yandakatadza kukutendai ndinokutendai ndakabata apa. Izvozvizvi hapana pekuti ndichamboda kufungidzira kuti ndine dhauti nebasa. Saka wakakwanisa kuwanisawo ma-instruments namama ivavo zviri pachena ndo vakakutengera ichokwadi. Inda kuziva mari yako iwe, bhozi mari yako yawakaita pana chamungaurikire ipapo nekuti yako iwe hapana chayakatenga mari. Mari yakangonditengerawo zvimidziyo zvemumba, ndakakwanisa kungotengawo midziyo yekuti ndakanga ndisinawo TV, ndakanga ndisinawo sofawo, masofa anaotenga masofa asi ndakazenge ndanawo, ndopa zvakutangirawo kapo. Ndikakwanisawo kuchitiwo even mauniform evakomana vangu vebhendi ndinofanira kuti ndichimboonawo ndemene kuti ndisaramba ndichiremedzawo nekupotawo ndine gitari randakatenga, gitari rakandirwadza, ndakatenga $500
rikangogurwa risina kumboshanda gitari iroro rakagurwa ne vakomana rakagurwa nevakomana vebhendi pataifamba paya gitari ranga risina kubatwa zvakanaka saka rakadona ndokubva randoguka nemunomu saka ndakabva handida kana tomborigadzirisa ndobva ndangobhoekana zvakadaro ndaitenga zvimwewo zvinenge zvandaiona kuti zvinenge zvakufa ndanda kupota ndichitengawo nezvimari zvandaipota ndichiwana ndikakwanisa kutengawo sutu ndopa ndakabva ndatoti regai ndimbotengawo sutu nekutengerawo madzimaiwo zvavaida panguva iyoyo madzimai ndaitovabatirawo tunhuwo tunovafadzawo vanga vakuonekerawo naiwo zvishuwa baba vari ende panguva iyo vaindida manje kana uchiti panguva iyo vaindida kureva kuti kozvona havachakudi izvo havachandidi zvamakaita nhasi muchanzwa bhata hanzi namai chitagwa amai charewa hanzi shuga haanonoke kutoreka kubiwa 2 minutes haanonoke inzwai munzwe panapa vakamboedza kumubaka kubva kwandiri ndobva tamuti enda unoningirikako haana kumbokugara ndobva adzoka ive ndopa akatanga kupoya kana iko kugoko kakanotakised ikoko kuti it was the same thing pana akanga amubachenda ikoko ndo amene zvakanoitwa ikoko mainstrument ndobva angosiyiwa mainstrument akusiyiwa kwakaita hasi nyaya yekubatirwa nekuda kwemari yekusabata kutotiza chaiko amene musindo wavakaita saka mamuna kuronda here handina mangosiya zvakadaro ndakasiya zvakadaro ndakatenga instrument munonzwa anonzi instrument amagitari ndofona kuti kusvika ma20 but hapana kana 1 paanenge angobhuruka ipo panotora chinhu chiri very expensive chinoenda nemari inotyisa I think it's the background yakauraya shuga zvachose zvokuti chinoda akangotorwa nemunhu asingamzivi agari naye kana mwedzi anotoda ini shuwa haambofa akasimuka sanga achiramba achichema anotoda ini nokuti ndobva ndakuta kuti izvi zvikai chimbokira kusvika wagona kunofunga inomwe haana patience dzakadaro saka nhasi akauya munoti kudi akati mama ndauya ndasiya asi munongoziva kana muchimutambira kungotambira mukuziva kuti mutambira chi asi mukutambira dambudziko kungotora uchingorasa asi anotorwadza shuwa ndinotozwa kurwadza you find kuti madvd ake ese they were done pano akaitirwa pano ese madvd yake ese amunoona yakaitirwa pano uchiedza kuda kudi kusumudzira munhu but he really failed me zvokuti unoshaza kuti voita sei handai munotora chinhu chesekeni ndaitora chinyowani womuti next kunonzwa kuti gitari rakaningirika rakatengeswa chinyowani handina chesekeni chinyowani japreza uya acho yachi ndikukumbira mama gitari ndiedze kupractiza gitari kuti ndioningirika maita sei zvanga zvisingaiti but you find kuti vazhinji vakanyoka kubva mandiri
mama musicians amunyuka vese na Trison waye kuti anyatsogungudza madrums akabva mandiri waito yachiridza madrums airidza kwani mashuga mubhendera shuga ndo mairidza Trison ndo mairidza Trison kuti agone ndo maitoridza ndo maitoridza kuzimara asumukewo kuti mama ndoda kuita ndakuida kuita ndege you see saka unonzwa kurwadziwa so kuti unosamda just yesterday ndaitota sandingeki pa WhatsApp ngeki profile picture yake ngati mwana wangu what is this unoza ivi pacho pamuti ndakaona imba ya ngeki stand yakapiwa na chiyango ndofungana nasi nofana ngene cabin I'm telling you woze patwa mufunga kuti mari yacho uye kungiriki yacho ndiipi ndo pane dambudziko andifunga kuti anopinguka koiko mazuva kuzoite musiku vane futi offer yavakapiwa ikoko haina kukwanisa kusimudzira here kuti avake pekugara stand akapiwa chinoitika ndechekuti shugaiti akaona munhu waanotaura naye even chinenge chinofanira kuvandisa upenyu hwake angasingagoni kuya kuzomutaura kuti ndaofwa zvakati pamwe ndaitozonzwa nemakuru nababa ndivandozonditaura kuti shuga akataura here kuti zvakazvakaka taanambotaura ane kamakau secretive kokuti ikakanomutsimbirira futi saka izotenderera kuna baba asingaendi avaitozvinzwa vari kumabasa mavo vari mumabasa mavo ndopaunozongozunza kuti because you know what ipo pandakamuti pana Juliana naningiriki irigati kurekodhi tega titenge macovers zvese nemaningiriki tega tite production yese tega production yedu tega totengesa tega toona kuti chii chino why I was saying that baba vangu vari mukuru weningiriki isipinda longa ndiri marecord bus ese ayamana Greta Means mana HM baba ese amaionewa airanwanchi arigonana achariwa saka zvanga zviri easy kwatiri kungotora miziki yokusa marecord bus ese kunosvika kwese kuna Blayo kuna Vic Falls aingopera ndofunga 1000 yaitoshota akaramba wairamba achiti regai timboona Diamond iyoyi yakamudestroy ndofunga meno vaifunga kuti vanogona kumutora kavoita mari naye ipapo ndopandakaita ningiriki ndopaakaita blanda angadai ari samwe mukana pawestgate paningiri pashopedi pawestgate mukaiona zvairi fully ngeti we sell originals we are the biggest buyer music muno muZimbabwe but opportunity iyoyo akatadza kuigreba unofanira kuti unokura nechakachakati tikadai so unodai that ngeki yamataura iye inofanira kunge esunzwa inotorwa yononzi Diamond ava vari kuda vanoti zvaungofanira kuti ndati japreza uya pano toda kurekodha iwe totengesa tega todi ukatora that ndokasa Diamond iko kwambe ngari munoti chichinetika still ndokumira kwakaita shuga angadai ari someone and angapinda mumaoko munhu ane tsitsi it's not easy to buy 3 sets yese kubvira kugitari kusvika kutambo dzese kusvika everything nembatya dzese dzako iwewe nenhingiriki otozoyambuka futi nokunotengera mukadzi ari kumba nokuti nenguva kunyara kuti akauya zvaonekwa amaicharewa hanzi izvo zvakareka yashuga pakubhadhara apa pakuchaja hanzi anga asina basa nazvo anga asingatarise kuti zvakamira saingochaja chero yaanenge apiwa iyo chero yesadza ndaakutorova bhendi imbodzwa ipanapa zvinombofamba sei
aenda panhingiriki haazive kuti panochanjwa mari chero angoona mari yekuti mangwana vana kumba kwakumudyiwa chikafu yake unoti vanhingirika apedza. Saka pane dambudziko vanawo Antoine varipo vese kana dave vese varipo vanhu vake mismanagement chete and iyo zvakarewo haadi kuudzwa. ndo pane dambudziko rake haadi kuudzwa haadi kutsurwa kuti apa pari wrong haatodi ziya kuti kana atodaro kana zvamubhuwa ari pastage kuti nawe wazonzuri anogona kuburika shuga achienda kumba mugosara muchiridza sugar nowhere to be found. Anozvita sugar anozvita because imba yake it was across the road kapa renda kungiriwa anokusiyai makadaro andi mabhindu anomboridza kuti uzati ngirika ari kukwira pastage pakita pakati sugar amuwani anenge aenda problem yakaida kutsuru ari tsuru short tempered zvinofanira kupinda kamubasa racho remajikare jaiungiki machesi yakanza mutaura akati mumabhendi mese pati asatambosangana nasponsor siasponsor wainayo shuga angadai akaita zvakaita uyu waungiriki ukwanaisono kuridza nangiriki na anozani kuno mukuru wesuro anozani John iye mkuu yanzani kuno babasharo macheso akamutadza akadai akaitidza namacheso futi akamutadza hanzwisisi saka I don't know kuti maybe kudani kusafa kwaita but nekusafa kwaita kuti more dangerous all the instruments will go and abva pandiri amene okuchiredza akampa a set the whole set yema instruments munhu iye akangosvika akasikutura mainstruments ake isa akanovharira aona kuti hapana anogona shuga ndogoni kwanini hapana anomugona illiteracy yacho yakanzomira midzi mari haidzipuriki and safani yacho chokwadi chasapa svika pokutika kana stand yacho yanogona kuitengesa yari mutauro zvevana vacho vari kupi izvozvi kumusha kupi kwadzimai ndofunga kumurewo here aiwa vamwe vari kumusha kwake cheko vemukuru kubwera asi vabereki vangasirira vana vachitambura kudaro. Vabereki vapi? Vabereki vani vashuga vakangofanana kazva ndokutaurira just the same mentality yachinhu chete. Mai vacho vakafa baba vacho ndofunga ndo varipo kana vasina kubhozi ndanengo zvimwe chete. Background yacho yakadzima kuti dzi mwana anobva mubackground yakadaro mwopepuka but it's like the entire family hapana ndinonongedza kuti uyu anenge akati hapana it's the entire family saka hapana panurike pakadaro apaya chakabaya chikacho chakabhozi vana vai vakakura vachifudza mombe vachipinda mabasa ekufudza mombe zvikazongoitawo like kupinda mutauni andimona saka bhazi rapinda musimende ndo chaivo akapinda musimende but manje chiri mukati make icho ndo chiri very important bhandi rakatopinda musimende chai ndakatagona kudzi and malast days anga akuita tsika iye ruta kuti anoya pastage na 11 show yatanga ifana utanga I problem ya musicians ese muno muZimbabwe amene vakaitora kupingikiyo paposa pakanzi 8 o'clock anoya na 11 ma musicians emuno ndo problem yawo amene vakawana kupi that style iyoyo yokuti nikanda kuzikana sekunoenda pa stage na 11 na 12 ipapo ndo pari kuuraya music yavanhu muno azvisiri izvo zviyezvo ukaenda kunze ukazvi zvavanoita dambudziko iroro ndakazinzwa chitero na knowledge kune nyati zvichinzi vafana vemazuva ano ndipo vari kufira taiti tikati 7 o'clock paposta 6 o'clock tinenge takutorongedza mainstruments vanhu votoona kuti pane zvakuiti because nguva iyoyo inobva kuma8 ichinosvika kuma10 kahwa vanhu vanonwa ndo zvekuti nguva yavo chavaridzira vanenge vasanyatso kuona ndozvo zvavasingazivi izvozvo
unotofana kutopinda vanhu vachine jinja kuti vachiri kunzwa vachiri kuningira vanoda kwava vachiona kuti wadi wakuenda kuma 2-3 but now they will come at 11 voridza for 3 hours then they go. Umwe munhu anenge achida kungopinda imomo akangokuona for 2 hours obva abuda achienda zvino auya na8 o'clock iyo usatosva iyo inotori problem hombe imwe muno iproblem hombe muno mamusicians anotori dambudziko chaizvo nenyaya iyoyo vanofana kuenda pastage kuma8 kwete kuti vakuita zvana Oliver Mtukudzi zvokuti achembera kawa anouya kuma12 ongoridza 2-3 hours vaenda apa muri kungoindatwa dancing girls. That's not it. Hazvisiri izvozvo izvi saka batsiro yenyu yaonekwa shuwa maechitagu vakomana iwe pakatoipa apaka shuka taruvinga manjokota 27 minutes to 11 ndonguwa mwina national driver up somari begi ramasasi nyanyesti huchest zipest aikona kutaura chimuti takabata kuti bzi tichimhanya nacho right. Madzimai acho akamboona mbona vachigara vese shuwa dzimara akasvika pakutengesa huni achinotsvaga ututsotso kuronga pamba imbonzwa imunzwe erwa ningirikini sikani angoti azvina mhosva inini rega ningaita sei ndingoshinga zvichanda apa muchigara kupi ndakazinge kugara ubudiro ndambogara muGlenville 3 muna 53%. Kazinge magara ubudiro. Ndakugara ubudiro. Saka pa na mai na mai chareva pabasa pawo pa building yawo pazasi pacho na. Muchigara muri paimba muchite na mai nini? Ayo. Taigara pakasiyana. Taigara pakasiyana. Saka ini ndaenda kuhuni. Ndaenda unayambuka Mkwisi nchenda ku San Kristo. Unotsvaga huni wangu kudzina tino totsvaga huni ndo ya kumba ndokanda huni dzangu pasi ndo ningirina ndo mwana wacho nakudzi utanga utema huni dzitino dzitoraenda nadzo parodi wotengesa kana awana mari ndotenga muriwo nehupfu tobika sadza ndo ndikatora time ndichienda kuhuni ndikazinge ndakuda urumwa negarwe kuna Mkwisi ini garo handirizivi ndaitotsvaga huni dzangu iro riri apa rakabuda mvura rukowa riri kuse apa saka nenda kunzopera simba pandakazocheka chitasa kudai ndikati ko chini chichii ndopandikati tete maiweri mwana watete watete matiko maiguru ndikati uyai pano achivhuwa uye ndikati nditori pano neapa raindipedza simba zvodai rakandidhonza karaingondipinda nenomvura ndikati tete ona ichini ichi chii zvikati maigurupa ikudziuyai pano havana mbondivhundutsira kanzi maigurupa ikudziuyai pano chibva ndaenda wandibata roko wafamba neni wakutanga uchema ndati muuchemini zvikati munoziva garu here ndikati handirizive zvani maziva kuti maimatofa here ndikati nei zvikanzi igaru rinojewani apa mamuri padhuze nerukuwa dai rakubata handai matopinda mvura ndikati handitombozvizive mufunge zviya handitombozive zvakaita garu ndaitongoto hamene kuti chii ndatozotarisa kusaidi ndopanoona rakarara kudai ndatadza kuziva kuti chii kanzira ingokumwaya mvura rikudhonza saka ndikati handinombozviziva ndipo wanditora vawaenda neni pataiambuka tichibuda unotora ningirikeni huni dzacho mvura yaitisvitsa muno muchiuno wana wangu aisvitswa muno muhapwa chaipo tichifamba apa muchinzi mune makaro apa ndaingoshingira kuti ndione kuti vana vanodyei nekuti hapana
wakaenda waingoyo apo neapo pawaida wakada kuti handina mari wakada wasiya kana mapondo kana chii wakaenda kumagitari kuridza ikoko. Kwamacharewa vaiti kuri maimbovaudza amacharewa? Amacharewa ndakambovaudza. Amacharewa vaimbondibatsira. Vaindibatsira nguva dzazhinji, vaindibatsira vachindipa mari. Vachiti kana kuti yautore matemba, yautore zvakati. Vaimbondipawo kana hembe vakambonditengera ndiri kushora zvangu. Ndobva mazoita sei muchigara kuBlend View? Ndopatakazoenda kupi kubudiriro, akaenda kuMozambique. Ndo madhezi akaimba Miles. Vaenda kuMozambique. Ndokuchiona kuita 9 months. Vari kuMozambique. Apa ndasara nevana vaye 5 vaye. Kumainini? Maini nangwani mwana wawe. Wachigarawo kwavo? Wachigarawo kwavo wangu ari nani. Nekuti amainini waitaura nawo. Apo neapo. Ndisina foni. Ndaitoita kutonzwa wanenge wataura. Wamusina foni? Ndisina. Ndaitozoenda kwaCharewa. Nowanhu weBendi wakomana wamaiCharewa. Kana kuti dzimwe shamwari dzavo. Ndotengerwa ningirikini. Kana bhadhiri chibage kana bhadhiri witi. Ndaenda tora ndogaisa. Ndobikira wana. Dzimwe nguva ndaitoti ndikawana upfu ndisina kuti shoma. Yatanga kubika maporiji rokora. Ndo hafurandisa mumapureti. Ndozotora ningirikini. Upfu ndomona kasadza rerokora. Ndozotora maporiji aindozodirawo. Ndozopakura ari maporiji ndongoti ndandanda mapureti. Oita kakurowa nemhepo ndoisira wana sadza oita sei wodya zvavo wana imomo. Rimwe zuva ndabva ndazorwara manje nemaronda matanzers huro ese azvimba kudai. Ndaenda kumba kwemunin'ina wangu akakarurwa naTafara masunungiro airidza naye magitari. Tafara waye? Atonewa na2 nenyenge nemunin'ina wangu. Ndashiyawo ndoita seiye ngasina mari. Ndazoti mumwe musikana wandaimbofamba naye kumusha kwedu ndikati shamwari ndiperekedze kuzoita MC. Ndokunoridza chi warumawo. Pamwe tikataura problem vanondibatsira. Ndatambura ndoita sei. Apa murume ari kuMozambique. Mukati rege ndichienda kwavanotsikisira uko. Zvoti ndakanga ndashaya sarudzo ngeapo zvoti patime yacho nega kana kubva chaiko ndaenda. Nokuti ndandaomerawo. Apa ndine vana. Ndashiya kuti ndoita sei. Ndati hande ndaba kune zvesho ndetsoka. Apa huro yakazvipa kudai. Nematanzers. Samaita ko ndikagowaisa kupi ndikagowa diko ndako vana samaita ndini ndakavada. Akomana imi right hanzi waenda kuzoita MC chitakazoitika. Svika musoro vandaona tete here nevengana. Vanhu vamhoresa waimbouya nomumwe wandatokanganwa vamwe wacho waiuya nawo. Vandavatsanangudzira nyaya yesimusoro wenyaya. Akanzwa tsitsi akanditarisa kudai. Akabatikana here? Zvokuti akandiona anofara. Batikana. Vanhu maishuga. Chigara yapa maishuga. Andagara. Vaindotora sipo yake. Tauro rake. Ati maishuga woyi. Ndai munogeza. Vanoenda vanogeza. Ibva unogeza. Kurati mama toenda musina nekugeza. Koni tairomone tsoga. Zvina hurwa iri muno. Zvakaita huro kudai kurembera nemaronda. Ipapa ndaenda kutofa. Asvika ndaishuga geza ikandageza. Chibva unogeza. Ndasvika isa tii patebho. Ndaishuga imwe iti ichimbo. Ndamwa tii ndapedza. Sadza ngwarawuya. Izvi yaisadza. Ndakati kugona kumedza zvikanzi shingirira enda kupe mapiritsi. Ndazvasadzira ivatadya. Ndapiwa mapiritsi angu. Ndaishuga nyaya yepanapa yatakuita. Ndimati wana masheya kuti modiki ndinoaendesa kupi. Saka izvi ndatobudisirwa panze zve zvakugara panze. Ndanda kutoraro ndichikumbira kana waya mumakapa kwayo nditi ndeti musikana ndendinaye nevamwe vana ndichirara ndepamba pavasingachagariki zvinhu ndatoisa mumaraini zvimwe zvirume ane mvura
nenyaya yekusabhadhara rendi. Nenyaya yekusabhadhara rendi akandisiya ndakadaro ndisina ana pekutangira ndichitambura nevana. Rana tete ninga ini chandokwanisa kuitira maiguru $100. Ndo madziso akabuda mayusaye mabhisiketi aendi madhora for 2 achatanga 100 yusa egirini andapuwa andikuona mari ndakanzi ndakuchikupai transport puwani pa$20 anzi maenda unokira kombe mudzokere kumba andakupa iyi maenda unotenga zvinhu imwe yachona mubvisa ndakanzi mubvisa $50 motenga grocery imwe $50 motsvaga pekuti mugare nevana mumadhezi achona dzimba dzegreenfield dzaita ma25 kanzi 2 months muchigara ndironge ndorochiya ndichikuonai zvisvika pana vamwe vana vanda vati zviri nanoende kumusha pana ndigare navo ndatambudzi ndatenge grocery navo pandakwidza vana vanaenda navo pamuriwo ndasvika ndichitsanangura hama iti ndo zviri pamai ndabatsirwa mari yandapiwe ndakashandisa $25 vanaendesa pamuriwo andashandisa futi imwe $25 vandakwidza futi vamwe vaenda kubohera vamwetu vamwe vaendesa mumwe wacho vatorwa natete mubulawayo ndikatoona iti masara muri meka ndasara ndindega ndakuchita mari icho ndichidhiga mamende 1 ndichikorobha muzimbabwe 1 kuti ndione kudya ndati handina mhosva amene munhu akazofona zvikanzi shuga kuwakadzi wavo iwawo wechitu nevanhu vaigara nonoto vaigara pamba pabhulo zvikanzi shuga uya mari yapera mukadzi wako akaenda kuZMC ndiye akutopiwa mari anendaudza kuti handiti sasikana totaura chichimo chiri kuti tese tibatsirwe wachibva warapa vandati negee ndienda hangu pamwe ndinobatsirwa ndine vana ndochengeta vana ndingaite sei zveshuwa ndakavakandinzwisisa vandipa mari vandibatsira ndavaendesa vandasara ndege shuga yepa ndikaenda kwamuri kusira vana chikafu ndakadzoka atodzoka kudhara afurirwa kuti mari apera yamairusi iri kutorwa ndendangotora $100 zveshuwa madhezi yaya mari yakaita yabuda mari panesongo yake mairusi hanzi akaita pumba achifamba ari pamusoro pegonyeti chachikuya vasvika ndakasvika aenda kuZMC namaita shinga wavo adiki wayo ona maini nevaya atotora mari kudhara atotenga matv ini ndakazotengerawo tv nekafoni kambudzi tekudhara tudikidiki vatanga kubuda tumafoni tu taita se vatatapira kuti aiwa vaita basa samaita matitengera chifoni netv naita ini hanzi handei kumusha vataenda kumusha mari yaipiwa mukadzi mudiki zvinhu zvese zvainge zvichingoiswa mumaoko emukadzi chii mudiki ini ndaingoteera mashure handaigumbuka kana uchenama ndaingoteerera izvi ndo zviripo ndikati alright pataenda wazodzoka wati handei kumusha kwenyu pataenda kumusha kwedu watengawo zvekutengera vana pataenda wadzoka waenda kwarusape wazaenda neviseri waenda koroora futi kwarusape mainini vaivai ndowakabvaenda kunoroorwa futi waenda unoroora ndikati aiwa pana chakaipa ndozvinenge chida chii munhu ndikangoti asi vanhu makaoma ndakakuzvarirai vana vangani asi mondoona sendisina ukana ende vakandikanganisa ndiri munhu anga ari mwana mudiki ndakakuudzai nhasi wakundidai ndiwe here hazvina hazvo chi mhosva ndichangogara zvechane ndakashinga ndimboda kunyeberei ndakashinga ndakagara 15 years ndakashinga zvairwadza ndairwadziwa asi ndaishingira semunhu ari kuda chii mumusha wake ndichiitirwa mabiribodo ndakangoshinga ndakagara ndiripo ndikazosvika pakuzoti zvinhu zvaoma izvi vana kwaendesa kuchikoro kuchuruko chikoro chinonzi churufama chiri uko magamuti akienda kwapita udhuze mukwesu vana hapana ibhadhariro hapana itengerwa mabhuku hapana ibhadhariro chikoro hapana ibhadhariro ndaitotowo ndakaita mapati time ndienda nefi nemadhoradhora munenge mawana wanga wakutoziva situation ndinge ndakawataurira nekuti mukadzi waye mudiki anga asingabvumi kudaidzira kuti naita shinga baba akuudza aiti baba atashinga muzita rake iri mwana wake baba akati iyewo tashinga nakudzi wakasiyana by far
kudzimuhombe sei uchitaura kudaro iwo nemukadzi waizvidawo saka vaidaidza inandinamwe chatakagumukira ngangoti handozviripo niniko ndingaite sei ndozvaakandiroorera akarwadziwa neupenyu hwande ndakanakawo kuzvezvo mama kanaka ande ndakanaka kuna nhasa muna unake ndikakuratidza pakadha munoziva kuti munokwanisa kuramba inini ndatina nhasa muna iri kunaka ndane nhamwe kana makanaka imi nhamwe yandinaye soka makaiona soka ndapedha ndakuti pinda imba maichememi naichema hamuna kana chekugarira cheya dziriwo dzinokudonedza pasi kuti rikiti kana magumbezi upenyu hwacho hukuwadza kana kuti ikai ndigare zvangu ndakashinga ndakazosvika pakuti ndakuita sei ndakuenda nishuwa chinhu chandakangokwanisa kutakura ndakangotora hembe dzangu kuva ndaenda mbovasara nemaroom device imimi makati ndakuenda ranga gore ripiri manje 2011 ndakurwa pasi ndinozorora nekuti panapa ndavopota nchirwadziwa nemusoro musoro kwauri kubva ndichaziva nofunga kufunga saka ine ndakuita sei ndakuenda nofunga ndakangotora changani bheki ndobva ndatakura hembe dzangu handiwo chinhu chandakatora room divider ndendine matv mairi neroom divider mapureti zvese izvi zviri room divider aitengesera Landroad masofa akatora zvese right imimi makazobva makabva muchiri kugara Grand Vico here kana kuti ndakagara kubudiriro ndobva mati aiwa inini ndakuenda ndakambogara futi kubudiriro kwachona ndikazomboona kuti ndiri kugarira hapana ndakuita sei ndakuenda ndoshandira vana avo ndikati prazi ndiri kuramba ndichiita chi vana ndichatosvika kuzoita 20 ndiri pano chiregedzai ndiite sei saka mama ane vangani manje ndakanga ndazvara 6 vanga vaita 6 manje wekutanga ndianga anga achienda kuchikoro wekutanga aenda kuchikoro anga akuita grade chipa pamakabva anga grade 7 mumwe wacho ainge ari grade 5 mumwe wacho ainge ari grade 2 mumwe wacho ainge ari grade 1 mumwe wacho ainge achiri creche kachiri kadiki vese ava havasi kubhadharirwa handina kana mwana andakabhadharirwa munoziva ndakafunga nezvazvo ndinochema asi kungoti apa ndakashinga kana nezuro pandakaya pana ndikadai ndakachema nekuti ndogara ndichichema ndakazvarowana ndichiti pamwe wakaendeswawo chikoro ndinowana achandichengeta mangwana zvino handifunge kuti ndichachengetwa saka kureva kuti imimi makazotama muchigara kuGland Vico aiwa ndenda kugara kubudiriro mama ugara kubudiriro ndipo makazotama ndipo ndakazotama saka kutama kwenyu kwamakaita imimi makamusiya achigara na maini makanyatsa kutooneka kuti ndakuenda ine zvandakaita imba yangu yange yasvika pakuvharwa vasingachakwanisa kubhadhara rendi kumba kwangu ndenda kugara pacharewa pamaicharewa pabuilding yepabhawa ipapo matombo muchikebhini ndoma ndandakugara ndikati akoma nditsvagira chii imba kwamaicharewa vaikubatsirawo sei pamama kugara pakabhini pavo vakatadza nekupai basa handizive mataurirano avaiita ivo asi iwo waindifarira nokuti inini maicharewa anoera sopoka ini ndoera soka waindiita munin'ina waindiita zvisingaiti pane pakamboya macheso uridza bhendi wakatondwadira mazondo wati bika utengese munin'ina ndikabika ndichitengesa asi mari yakawanda waipa shuga ndo waienda unotengera hembe zvebasa wachiumba mari inini ndendisinganyaipuwa mari hapana chandaipuwa mari zhinji waiti wakamupa yaenda kunopiwa maita shinga ndo zvaiitika ipapo svika ndazoti
inini ndakuenda ndichiuya kuna sisi wangu kunoku ndichivabatsira kutengesa. Wakazopedzisira kundiwana panoenda kupamari nasisi wangu ndichienda nenyimo ndichiita sei. Wapedzisira kunditi hanzi makuhura. Ndakati inini handihure. Dai ndichihura kana huni chaidzo dai ndisingatengesi. Ndichienda kunotsvaga muriwo. Saka inini hangu ndakuenda. Ndizvo zvandakaita. Vamusiya. Pandatora hembe dzangu nokunga dzinosvika 4. Ndio chinhu chandakatora pamupapawo. Handina chimwe chinhu chandakatora. Vamusiya ana amai nini? Ndova ndawasiya ana mai nini wakagara. Achibva wazonzwa kuti ndakushanda kuita fozi muna Harare Drive. Wanga wakuya kubasa kwangu kwekwe. Kutsvake. Wakutera inini wakuti wakundida. Ndikati maudzere vanhu venyu kuti ndakuda mukadzi wewe. Nokuti musingachandidi. Ende mwaudza kuti makuita sei? Makundida. Saka wachibva wati hanzi kana makaona hama dzangu dzikakubvunzai munoti hationani naShuga. Ndonyaya yakandirwadza. Hanzi hationani ende hatisi kutoonana. Ndikati hatisi kuonana. Makarara neni mangandipa nhumbu. Ndinoti mimba iyi ndeyani? Imi muchitaura kuti vanhu vasazvizive. Saka zvitongori nani kuti tirege kuita sei? Kutongowirirana nokuti mimi mataura kuti vanhu vasazvizive. Sisi wangu warimbonditi dzokai nekuti murume aita sei? Ari kuteera. Ndikati ari kuteera asika ari kutaura kuti zvoni ndisazivisa vanhu kumba kwavo kuti tinoonana. Saka zvinozofamba sei? Ndikati hapana zvazvinobatsira. Zvitori nani tiite sei? Tisiyane hedu nazvo. Ndokusiyana kwandakaita vandauya. Ndakatora hembe dzisina shoma shoma. Vandaningirikina. Vandauya vandagara mumaJoburg. Ndakauya pamaJoburg paipai. Pane mabhoisika paipai pane muzukuru wanga achibva ati gogo uyai kuno. Mutsvage zvokutengesa gogo murarame muchipowana. Ndibva ndaenda. Iye kutadza kubhadhara vana chikoro ika. Rekati nzwe kubva kuna amai charewa. Zvinotorwadza ende zvinotondirwadza. Endi inini anototaura kuti ambuya zvakandiomera zvinhu hazvisi kundifambira zvinhu zvakadai. Ndinotozviziva kuti vana ivava havasi kutoenda kuchikoro. Pandanga ndiripo ndaedza kuti apo nepapo kubatsira apo nepapo kubatsira. But kuroora aiwa anoroora. Ane chipo hake chekuroora nechipo chekuimba. Anotondirwadza chaizvo kuti chipo chekuimba anacho, ane talenta risiri rokutamba naro. But advice yandinogona kumba ndekuti akaregera kuteerera kana sponsor akarega kuteerera zviri mumativi umu anobudirira. Nokuti ini ndandiri munhu wanga achiti angachiranawo mabhawo otichiridza panapa zvokuti vanhu vanenge vachikuona haubhadharisi. Mumwe ano achiti shamwari une talenta, mai vari kukupedzera nguva. I think ndo zvakanyanya kumukanganisa. Ndobva akangana kuti ini ndiri munhu ane midzi yadzika mumusic. Zvokuti tikateerera music toziva kuti iyi unogona kubuda naye kana kuti iyi haubudi naye. Panguva yamakafamba naye ipapo vaakaroora vangani vaakagara navo madzimai wamuchiri kutondira mii? Vandoziva vakapinda mumba inini 3. Ende vese vavo vakaenda. Ndisingazivi vamwe vanofana mukuru ndovanonyatsoziva kuti akaenda. Ndisingazivi ava vaviri kuti vachiri vese here kana vakaenda futi. Asi mukuru akaenderei? Zvokuti kana aenda anobva akangana kuziva kuti ndine mhuri mumashure. Ndofunga ndo pane dambudziko ipapo. Nevo madzimai acho futi anenge asingaoni kuti basa rine murume wangu ibasa rekusangana nevanhu vakawanda. Munongoziva pane munhu kana uchisenza nepublic mumwe munhu anoita shani. Chakushatirana
se mukadzi wangu takushatirana se murume wangu. Pane pangu pacho pakazondisiririsa sekuti shuga kutadza kubhadhara mari kunyoresa mukadzi kusikero. Shuwa here zvakaitika izvi here regai timbonzwa. Ndandisina kunyoresa. Ndakaudza ndiri kurwara. Shuga makamuudza kuti ndiri kurwara. Arimwe achipfeka ma6 achida kutobuda. Achipfeka ma6 achida kubuda. Mukati ndiri kurwara. Ndikati ndiri kurwara. Ini wangu asinganyatsounditeerera. Achindiigini. Ini ndikatanga kurwadziwa nenhumbu nofunga time yandagara muno ndikadaenda tosununguka. Ndozvandiri. Anaenda nemunhu wangu iwe. Shupa zvayaputsika murodi ndauya mukaroti. Pari pacho. Paningirini pajunction kuti tichibva kuland for 3 so takupinda murodi kudhuze nekumba yanaisoni kwiwe. Takuda kupinda murodi tiende pacharewa tiende pachipaki cheche. Takuda kuenda kubunondeshi ndakuenda kubudirwa. Mvura yaiputsikira murodi ndichinkwada kuti yambuke rodi vandandiwe mwana akudzika chibva ndatora sambeva ndawaridza munin'ina wangu endendi naye tachi utanga uchema badzokera wakatozouya nevanhu wasvika ndazvara mwana ndatopusha mwana wangu atobuda ndikava ndatora mwana wevanhu vamupotirira aine chewakuru chisati chabviswa. Iye shuga akauya ipapo anga asipo akazosara achiteera aona uyu munhu amhanya kutaura kuti zvoni ndo zvaita sei zvaitika wasvika ndatone mwana. Ndiye mwana musikana anonzi ani? Ndiye mwana musikana anonzi Sharon kana kuti Muchaneti. Akura sei Sharon iko zvino? Sharon ndiwe gore ripi? Ndowa 2007. Mwana anogoro wachikoro ndo andiri kuchema naye kuti naye wedu wedaenda unorubatsiro. Atore number 4 kana 5. Number yake 1 2 3. 3 ndo ngatofoira. Saka imimi makatanga kugara na Shuga achishanda mubucha. Ko pakazotanga magitari. Shuga akatanga kuimba chigara naye. Song yake inonzi yofamba sama. Achizobva yofamba sama ndokuya inonzi inoparira mari. Achizobva inoparira mari ndokuya inonzi Mairos. Achizobva Mairos ndokuya inonzi gore rapera taro mwanangu. Ndokuya dzimwe dziseidzi dzichigara naye. Saka pakatanga kupenga nepapi? Anga asingapenge asi wakadzi ndo aida. Kana wana mari aiuya nayo kupa okutengera chikafu. Saka imimi mabarira mwana murodi. Vabereki vake pavakazvinzwa vakati chinazvo? Vabereki vacho naina ndina chandakaona chavakataura. Chakangobarira mwana murodi nokuti vabereki vake vaigara musha. Nokuti mumwe ndakambobarira mumunda kudzanai makamubarira mumunda ndiri pamusokumba. Nenhau yekusanyoresa iye? Ndakanyoresa pamusokumba. Saka ndakatoenda kusikero ndichibva ndatariswa. Manesi anokunga atadza kutarisa kuti ndakusununga ndichirwadziwa. Pandakadzokera kumba nhumbu yendobva yarwadza murodi. Kwakuda kundiendesa kwaana ambuya. Pandasunungira pamugano womunda kudai kudzanai. Vabereki vacho vangu vasingakurudzire kuti mwana aita kudai. Vaingoti zvaita mwana ndizvozvo. Nyange pakadzingwa mwana wekumba hanzvadzi yake aikurudzira kuti dzinga. Ndeu pakadzingwa kudzanai mukomana mukuru. Ndiwe makabarira mumunda? Ndiye ndakabarira mumunda. Ko vakamudzingira? Ndiwe gore ripi kudzanai? 97. Ko vakamudzinga 3 November. Adzingwa pamushanza aita sei? Amen. Makamutarisa daenda aya naye panapa kamega maingonzwa tsitsi. Pfungwa dzakudai. Bhazi rapinda musimende 11 o'clock ndongwa pa national driver ka bag remasasi nasi takasimudza bag reshuga kutapira kuti tapi Reketi mwanzoti pa zvakamboenda kuMozambique zvakafamba seko maicharewa
takaenda kuMozambique naShuga na Tedious Matsito. Kuno iko ndo kwakabva kukwara kwaakaita gumbo rake Tedious Matsito. Takaenda Tedious Matsito naShuga. Tasvika ikoko ndoba tatendera Tedious Matsito akazoda kudzoka nekuda kuti akanga ine shuwa I think kuSouth Africa ndopa akazoita tsaona Tedious Matsito. Saka tatendera ikoko munongozowa Mozambique yakakura takaramba tichingoenda kuchimwe ini kuona kwangu ndofunga takazopesa takuti tachadzimira nokuti mukwacho kwataenda tasingazoti kunofamba sei kupedza kwatipedzera mari kusvika ndatozomupa rimwe instrument futi ikoko ndobva ndadzoka ndobva ndamusiya kuti ndichitora instrument kauda kuenda mberi odi uchiendera mberi ini ndobva ndadzoka instrument iro futi rinenge rakatsakatika futi kuMozambique bhozi akazouya papa aenda todzoka kudhara saka trip yacho yese ndindakaifainenza yese nana Tedious Matsito. Nekuti pakazombobuda mashoko ekuti anzi promoter akaenda naye akasvika kundobva amudhampa ikoko ayodzoka nemari yese kuno kwete hapana kana sendi rakambodzoka. Ini ndakatozofona kuno kuti vanhu vakatouya kuzonditora takatisina kana mari yange yapera nekufa because madistance ataifamba anga akarebesa zvokuti mari yaipera. Saka enda katozoona kuti ndokuramba chitendereka chirega ndidzoke ndikati ndakusiyai manyisibenzi ndaenda kudi ndakudzokera kubasa kwangu ndobva ndatomira pabhodhi ndokutoziva kuzotorwa nemuroora kuno kwari kungotara kuninze kuchingoita vanhu vati mainstruments zvese ndakamusiya. Takanzwa kuti pamamuri naye kuMozambique kuno kumhuri yake maambisara zvakare muchitarisisa muchiona kuti vabatana nei vari kudya sei vari kurarama sei aive nemadzimai mangani panguva iyo? Anga nemadzimai mairi. Saka ini ndaingoti ona kuti ndataura vanhu kuno kuti endai munopa mari yechikafu paanenge wangochema endai munopa mari yechikafu kusvika ndatoona kuti ndakutopedza nguva yangu ndiriko kumabhizinesi angu achifandiri ikoko ndokudzoka kwanakana ndibva ndamusiyana kati instrument racho rese torako iwe chitenderera uchiona kuti ungakwazi here kuona mari ndibva ndamusiyira instrument rese. So imimi vamusiyira instrument ikoko paakazodzoka iye akazouya here kwamuri kana kuti akazotora imwe nzira? Akatidzokei but instruments mazhinji anga atengesa Mozambique anga aita stranded futi nokuda kwemadistance yokuti uchibva kune ino nzvimbo uchira unofamba unofamba kuite zvekutombotamba and chimwe chakadisira chinhu chokuti mashows ikoko akanga asiri booked waitobhuka wasvika panzvimbo ndozvimwe zvinhu zvakanyanya kuti kanganisa. Vazhinji vanoti izvo dzimwe dzenguva inhau yekunwa doro ndo yakamunyudza ikoko Mozambique. Amen. Ndisingazozivi paakasara ikoko but ndineni Shuga kana nanhasi anokutaurirai kuti chero ndakasangana sipo ndambosangana siponza akadai ndakandiri munhu ari very strict pabasa samai sevana vakazenge vangosarawo vega munongoziva kana pasina anenge akukontrola zvinenge zvakutoomei. Saka paakazodzoka kuno kumakazoita sei? Ndakasvika futi ndikamutambira ndobva ndamutengera the last ngekisetima ismo yanga yechitatu yanga yechitatu ichibva yapera futi nekutengeswa. Mukati chifamba ndichifambira mberi nebasa. Ndikati chifambira mberi nebasa ndobva zvangozongoperawo zvakadaro zvakazoenda zvingotsakatika ini ndobva ndangosiya field yangu yedoro ndobva ndangoenda kufield yangu yemaindi ndokutsakatika nazvino anongochema ndota naye nazvino anongochema kuti ndibatsirei kunze kwakaoma izvo chedai kumpa maizimo hapana chinobudi anongonyura futi nekuda kwokuti kunze kwacho kwakaoma. Mama mainstrument nekudhura kwaanoita katatu here? Ndakatenga katatu chaiko kandakatenga kuti kuda pamwe angani ane talenta but ndinoona kunge background ndo inomukuvadza. Talenta anaro chaizvo but problem inoita Shuga ndeyekuti kana pane chinenge chakuda kusumukira kuti uzomukontrola kuti apa paidai wadai so ayo ipapo kontroleke zvokumanya ndo paanonorasika manje anonyengereka nekukasika uyezve acheuke kumashure acheuke anotozouyawo chema kuti ngiriki ambuya vari kupi zvinhu zvandiomera but dai kuchinzi yanga ine instrument yaanenge anga achinaro nanhasi ndaingomubatsira but asisina. You can imagine panopera 3 sets dzemainstruments nemagitari zvese mbatya chaidzo ndaimutenga dzokuti munhu akaenda pastage vanoti hembe waitenga kupi because hembe dzataimba dzichinji dzava dziri important zvokunyatsona kuti iri lebhora ainga naro pastage. Saka izvo ndo zvakanyanya kuattracta vanhu
kuti munhu uyu music yake plus mbatya dzavanopfeka anochinja aichinja according to nziyo dzaaimba saka zvakaattracta vanhu vakawanda but I think problem yakaita ndekuti akaita vanyengere vakawanda vaida kumupasa murume wako wamusemaona mukadzi wako wamusemaona murume wako hanzi vakaendawo zvekare mumashows muka tuma chimpungwe mukadzi wako inzwai munzwe pana tirana murume wako ndakushatirana mukadzi wako ndakushatirana murume wako. And then the other thing futi these guys munokozawo kana uri pastage unongochongotarisa kuti uone kuti aranga dziri pastage once vakasangana nevamwe magirlfriends yeye vanenge vakutorana mamembers of the club vanenge vakutorana even Sugar futi Sugar did that ndiri kuMozambique akazviita izvozvo asangana nomwe mukadzi vaitakura chibage anga akachenawo kuti mbushuga akati ndaiona ngirozi pano takazomona abata receipt book apa again ndikati tsvage pano anongeke ndingati auzikwa tapa unombonzani suduruka zvako zvachose akuda kutobata mari manje ari zvavanenge vanyeperana kwema muna kubvunza kuti kona ishuga ko aiwa ine ndasikabatika mari aya kungobvunza kuti ko avava aiwa iyo paakamuzwa ndangotandaniswa hana kana ina andibvunzeka hana kana kuzombobvunza akatoziva kuti zvatoningirike ichachaya anenge ane vanhu vakanenge vachiningirika vanenge vacho ndivaitambira mari pagedhi saka idambudziko mamusicians vane dambudziko ngavasiyo maoffices avo vambofamba macho munharaunda mavanenge vachienda kunoridza vanoti hakuna dzimwe nzvimbo here dzavanokwanisa kuridza because vari kutouraya mabhizinesi zvachose tikapinda mubudiriro mwemwe you find kuti mu2 nemu4 mwemwe mune middle class vanhu havazvizivi izvozvo mune middle class ndokwakatanga kuva kwamatoilets vitukapiwa sino imiddle class iyoyeye vamwe vakazoya mashure saka that group irorere ndo rinopinda mavari ivo havazvizivi manje vanongofunga kuti vanhu vese vava vakafanana vakasiyana saka vari kuzviurayira vega mabhizinesi vachadzoka uye zvizvo ari kumbokwira ladha ari kumbokwira zvakare nemiliti ari kukwira achadzoka achaburuka hakuna munhu asingaburuki bhozi life yarambe yakada azviita mari ndomienzi manje mari ndomienzi achaburuka unodzoka I'm telling you this akuburuka chaiko ende paunozoburuka pasi manje nguva manje ndio panonetsa nguva saka ndo zvinovo zvamunofanira kuadvaisa mamusicians ine kana musangana nawo mainterviews aiwa mama tichaona isisi kuti imwe nguva vanhu vomboitawo maworkshops aende nevanhu vakaita semi mukambouya mukambopawo lecture kwean hour mukatimvata isisi tinouya because autedi kuti nyaya inini murume wangu kubvira 1 achiri mukomana up to now basa rake ndere music saka utirogona kutera music munhu akakutsa nchinzwira kuhope I can tell kuti this one inotobuda saka we know panofira vanhu ivava tinopaziva pavanofira tinopaziva chaizvo ngeke munoziva kuti Sugar akazvikangasa pana mai rusinaningireke we talked nana mai charamba vaenda ndokatadata rekodi music yake and dramist wacho ndiana nana mai charamba angadai akabuda chedai waizofoila urapo but ipapo pacho pawakanga wachipfuura napo pangadai pakasara maka but he spoiled himself music inonakidza zvokuti unonyatsoshayuza kuti unomuita seko unogoita seko iye zvezvi yakamira kufamba yakamira izvo zvekufamba dai kunzi atanga kuchiridza futi achifamba masales ake futi aitanga kusumuka but akasumukira ari kuya naZMC nananingiriko ndokwamuona kuti kupera kwemwedzi unopiwa 200,150 make about thousands like iyo yaSugar zvaakaona nemazita ake kuti tiri kuMozambique kwanga kune masalesman aitofamba achitotengesa music yaSugar atumwa neZMC zvasingazivi patakazosangana nawe kuona kati ndozvadaiedza kuda kukutaurira izvi zvausina kundinaa
nzwisisa izvi zvingada kuti izvi ambuya ancharidza vanhu gaini ngotengesa music yangu Mozambique uriwo uri kuitengesa uchiona mari yako tikaya implement complaining ngekuti how can you do muri kuibudisa sei music yenyu but zvazvinobatsira by the end of the day got $200 ana chakwana pa music iyo hapana saka I don't know if I get extra money kuda pamo but pane zvinhu anotengesa sugar instruments kutengesa Muzadai akatengesa asara negitari wari kuti anombofunga kuti rake hapana simuimbi ndombosaraone nerangu randongoti dzowo ndega hapana ndokuti ngoti ndiri kubhenga nziyo dzangu kana zvazonaka hapana unoendesa zvese ndokwari kwana mari katambuka kuti mari irga neni mwana aende kuchikoro hapana svika madzimai ese anenge akutongova muhurira vese semukadzi mukuru uyu anga akuteedza mamabhazi ndeizvizvi andikwaishuwa kuti ndokwaari kumabhazi kumurume wacho iye akazomutora apa une vana 6 vasikona chikoro vese endai vanai vachizobarirwa kuhospital mupaki mama Muzadai nababa wangu dai mupaki chaiyo paki wakoniwa ya utozorenzwa kuti makagara mukadzi acho garu ari kusunuka ari mupaki mupaki ipapo dainzi unotambura uchishaya uchida mhuri yako no angofanana nenyoka yenu kuti kangochonyera mazai vakadumura yoenda akadai mupaki vanava ana mwana wani mumwe wacho I remember akatoenda kuhospital akashaya purisa akaita kutiza buda mupaki vana vavo futika they don't have mabirth vana vake vese kuita kutiza nemukadzi nemwana muchipata kwamwambuzwa mari chiwairo hapana nebirth pavana vake vese then you start from there kuti hapana nebirth then that person will do something muupenyu hapana kana kukunzi kuzongomutengera maizo kungomutengerai kuti ungovarairwa zvake but muzoya maduba kuti amaicharo maitaura atengesa kuti munhu akadaro anogumbura because chipo chiri maari izvi ndoshazokuita sei and asi munhu kuti anopractisa ryoga iye kuti ngeki mari inoparira I remember akaenda kustudio zvanzi dai pawana kana imwe ryo 1 aita 6 akangoitangira ipapo mustudio imo muone kutori kuti ndo chipo chimwe chainacho kuti ndichambopractisa ryo rwari aiwa ipapo andodza ryo ipapo ndibva kwatongobuda ndozvaari but misfortunes anomuita surround akatowandiseka akangofungirwa mustudio akana byakamboreswa zvanzi nguva yenyu chiripo recording time hamuna here kamukangoisapa varekodza 5 nziyo zvikanzi kechi 6 mustudio imomo mari inoparira njokota kumazambiki uko regai timbonzwa tinzwe mairwadziwa ndaraonoziva kuti kune dzimwe nzvimbo dzatinosvika vanhu vakaita dhalivi vakaita kuzara zvekuti zvakapfurikidza zvekuti uchingoona chaunga so kungoona chaunga nyangwe musati maburutsa kana mainstruments
mota ichimunyirwa so mota kumunyirwa nevanhu ndiye shugayo ndiye akamenya navarozi ndiye imba inoparira mari ndiye shugayo. Saka vaiuya mudhara neuwandu hwavo zvekuti kana ndega ndaipedzera ndatozowanzwa vanhu vaichizozara manje panze vakaungana panze vachida kuti ndichibonzi chimbobudisa hako fesi timbokuona ndozoona panze pakaite ngwanja vanhu vakaite dharara rekuzara vakomana ndo vanhu vachokava ndo mari yachoka iyi. Saka zvadaro mambo wakabva watirambidza kuridza magitari zvikanzi 1 imimi mapepa enyu haana kunyatsodi kukwana. Saka mapepa aya avanga vachibudisirwa namai vaya nemunhu waititambira wafurandi weikoko. Mambo wakati enene mwenzvimbo manga amuridzwe magitari. Kukaendwa kuchimoyo mari ikabviswa pamari iyaya namai vaya kubva kwatanga tiri kwanga kuri kure nekuchimoyo kukaisa mapepa aya kukaita 2 days munhu asati adzoka. Vakaenda vakasvika vakashayiwa munhu waofisi yacho kuti vanogadzira nezvazvo vakamirira vakadzoka after 2 days. Takangomirira kusvika zuva rechi4 hapa magitari hangariri, rechi5 magitari hangariri, rechi6 magitari hangariri. Tingori panzvimbo paya apa mariya yavakomana vebhendi ndo mariya iryiwa futi. Munopaona pakahomweka ikatati pashow yanga yatomboti faira ya Maria ndo painga ichipirira plus mota dzataifamba nadzo taifamba malongo distance zvekuti aigona kurova isusu 400 km tisati tasvika pavhenyu. Saka diziri rataifamba nemota mbiri, diziri rataishandisa vakomana vebhendi pamwe pacho vanotadza kutarisa maexpense. Saka inini semuridzi webhendi ndaitaurirwawo namai vaya ende ndinenge ichionawo panenge paiitwa maexpense paya ndinenge ichiona kunzi mari yashanda zvakati ndaizvinzwisisa. Saka ndo pamwe paikanganisika mari yedu ipapo. Ndipo panhu pakati vhiringidza pekugara mazuva akawanda tisingaridzi magitari apa mari yatainayo ichipera. Saka zvadaro vakomana vakazosvika pakuora mwoyo wakati isusu tikaita mashow atoda kuti tiite takuda hedu kuti tidzoke. Vakomana vadaro pakudzoka kwavakaita ende kumwe pacho ikoko tiri ikoko vakomana pamwe pacho nekuti vanga vasikachawanawo mari dzakakwana. Pamwe pacho vaigona kutombotora time vasiri kuuya pastage ndotomborangarira ndine imwe show yandakatomboridza magitari neumwe mufana wangu vakomana vachitsutsumwawo kuti waiye pastage nenyaya yemari ende vanga vasiriwo uromwawo papfungwa dzavo asi zvakaoma. Kumozambiki kwaigona kuti kana muchitoridza magitari mvura yengoerekana pamwe pacho itongoti kunaya apa munenge muri mumatende ende moment inenge yengonaya mvura yayi vanhu vakutodzingwa nemvura avachauyi yatolosa. Saka zvinhu zvakadaro zvaitika nguva yakawanda. Saka vakomana manje kuti vazonzwisisa kuti kaone nyangu panonga pachide kune mvura pepe magitari dzitagara taridza vanhu. Umwe musi ndakaridza magitari nemapatapata ndabhowekana nechikabudura inini ndiri kuMozambique. Ndanyatsokuona kuti situation chicha yekubhuka malusi kati mashow anga asingafai zvimwe zvacho zvekuti plus isusu tata kungojuma mashow. Nyaya yekujuma mashow ndo yatanga takuita manje yekuti toisa posters nhasi toridza mangwani kana pambacho toridza tisangana post. Saka mbuya makaramba muinako here mbuya vakaramba varipo kusvika vakazvika pakuti shuga because mbuya tichienda uko kuMozambique nemadirwa andaiitwa avakaona maishitagu iwaya vakati vakanga ivo vaiziva ndisina mota vaida kuti zvimwe tikaitawo mari ndikatengawo kamota kekuti muimbi uyu abva aine kamotikari ndo papaine shungu yavo. Hapana pavazombonditiwo nditengera kamota wakomana wotadza kuvabhadhara mari but zvakashaya basa zvese kusvika ndo saka vakazosvika pakuti wona shuga vakomana vadzoka vamweni vanga vatodzoka
vanga vatsoka vamwe saka kubhendi banja miletoni ya vamwe vanenge vanga vatodzoka hapana vaidzoka 1 pari pano vamwe vatanga tasara navo pakazara vakashinga mudhara kukazosara vakashingisisa dara mbuya pakazorongwa show kunonzi kubhuzi takuda kuenda area rekona na bhera mafambisi kunorimwa futi shuga kune minda yenzimbe futi kubhuzi ikoko takakuroera magitari mwari wakapindira pashow iyoyo ndo yanga iri last yekulidzana na mbuya namachitago show iyi takaita vanhu vaipinda so vachigara takatidzira munotambirwa tenisi bhora muyama ndokubva mazara vanhu vakapinda ende ndo mari yakatoti tozobatsira vanhu manje kuti vanhu vadzoke ndo mari yakazosimudza vanhu kuti vanhu vadzoke inini zvadaro manje ndakabva ndati mbuya vakatikokorudza tese vanhu vebhendi zvikanzi vakomana hazvina mhosva because mbuya zvese zvandaitirwa nevanhu vebhendi zvekuti vaizviona vachiti shuga usanyanya kuora mwoyo kudaro because ona kunoku tiri kunyika isiri yedu handiti wakomana tichazondovadhisipurira taakupi taamberi iyezvezve ngatimboshingirira zvavari kuita zviri kutondirwadzawo inini inoona ndakadai handisi mwana mudiki ndakatosiyawo mhuri yangu kuzimbabwe nemurume wangu sekuru wachitago nebhizinesi rangu asi nekuda kwenyu imimi ndakafungidzira kuti zvimwe zvatochida kuti tite kuno zvichafaya saka kuti ndikusiyei muri pano ndikusiyei muri pasituation yakadai ndinenge ndaita utsinye munosara muri nani musara muchiitei vaitumirwa mai vaitumirwa mari newestern union nehama dzavo dzine mari kunana UK imwe yaibva kuno kuti tibatsirike tisina mari yechikafu munopaona mukoma wamari agara mazuva mangani tinenge tina muchemberi tinenge takatodaridza kana mwedzi kana 4 kana 3 tina muchemberi machitago ini ndakasara ndichiextenda manje because muchemberi wapedza meeting nevanhu vebhendi wakati munhu wese kuzimbabwe anisida munhu anosara kuno kuti muzosara muchiti takazodhambwa takazodi munhu wese kuzimbabwe inini ndi ndakazoti pamusoro mbuya inini hangu kutaura chokwadi ndaona kuti kunyika ineyi kumozambique ndo kune mafanzi angu ese akawandisa ende ndo kwakapairiswa music yangu zvakanyanyisa saka nekuda kwekupairiswa kwakaitwa music yangu zvakadai hapana mari dzandiri kuwana from Mozambique saka it's better kuti ndichitombotenderera ndichiita mashow ndichimimina masariridzwa muno muchaiwazve ohove muchaiwa ndokubva ndaita sei mbuya ndokubva vati shuga ndakatoataurira ndine confidence ndikati mbuya inini kana vanhu vese vebhendi vakaenda ndichasara ndega wakomana vanorova musambo wangu tikati saka vanhu vanoridza magitari unoona kupi ndikati bhendi vatakaridza navo kubheira uko musotaridzana zhirupindu uyo kubheira vaitondiridzira miziki yangu zvandatonyatsotonavaitodambura kana chimbangambanga maridzirwo anongoitwa magitari aya ese saka vanhu vekuridza magitari kana vakomana vati vanoda kuenda hapana chiproblem asi still zvakadaro jonzo namureho jonzo mamuziya wechimbangambanga ichi chimofera ichi jonzo chikati handikusiyi mudhara because mbuya zvavakaita manje mbuya vakazonditi shuga wakandishandira for a long time waindirespecta zvandandakakuimbisa iwe kuti unofana kuti ubvone kamotikari kumozambique zvakaramba wakangozvinoti mashow aifulopa asi zvandakuita ndakukupa midziyo yangu yese kuti pauchasara haufaniri kusara uchishupika kuti zvinoo zviwana kupi ndakukupa midziyo kiti yese ndakukusiyira zvamumaoko mako zvazvako ndo benefiti rako ndaenda ini ndakuenda mbuya ichopaderi kana kuti kunyepa mbuya wakati ukatora zvinhu izvozvo ukandozvikanda muna sawe
muna Zambezi ukatora matombo ukazvipwanya pwanya wapwanya upenyu hwako. Ini pangu ndakutenda na ipapo basa raukandiitira kuZimbabwe kuya rekuti wakakwanisa kundiunganidzira mafanzi panzvimbo paya uchishanda nevakomana webhendi. Ndakukupai midziyo asi asingadi handi kuZimbabwe. Wakomana pokanzoti hakiti yaita hachozoda murewa vakomana vabhendi hapana ndiri kunyepa ndobva tasara tisakangodaro. Vamwe wakauya asi vamwe ndakasara navo. Mukuru wacho anga ari Johnson mofu chimbangabanga. Tikasara tiripe kusvika inini kusvika ndakazomboya kunoku kuZimbabwe ndikavasiya vari ikoko vakomana vebhendi. Inini kunoku ndakanga ndakunzi ndakatofira kuMozambique. Mashoko anga akubuda kunoku ekutoti kumusha kwedu chako mai vangu vanhu ndakatosvika pakuchemwa kumusha ndichiti ndakafira kuti kuMozambique. Asi iyoyo nemhuri papa communication yange yadimbukira taingobatana apo naapo asi vaizotoriko asi manje vari kumusha manje ndo vari kunana baba uku kwandakaberekerwa ndo vakange vainzwawo nevamwe kunzi munhu mwana wenyu wakafira kupi. Saka pakwaya kunoko bvaita sei? Ndauya kunoku ndakangoti gare tokubva ndaona umwe promoter anonzi Manyozo. Asi Manyozo ndandamona ndichiri uko. Ndauya kuno ndakaenda ku Grama. Ndikaenda kupuwa zvimari zvangu ikoko. Ndaenda kupuwa mari iya ndokubva ndasiya ndambokavha magepi anga akuno because takatane ipapo panguva iyo ndanga ndane almost 10 months ndisati ndadzoka kuno ndiri kuMozambique. Saka zvikwerete zvandanga ndanazvo kunoku zvanga zvawandisa. Ndokubva ndatombokavhirawo nekumboto vakomana ivo vana Jonzo wavo ndakangokwanisa kuto ndiwanawo kumasenzi kuti ndingotenga zvikafu kuti ndipo mhuri dzavo. But still zvazvisiri zvinhu zvekuti zvakanyanya kuti kuonekerawo imwe chimpanga chaJonzo bhazi rapinda musimende. Uyu anokonzera kuchemwa impenyu. Right. Vada kumboti woturudwe 779133 pa National National Driver Apps Romari Begrema Sas Chimbaga cheshuga bhazi rapinda musimende. National Romari yalo Hello. Amagadiko. Ngoma mari kuliko. Ndo Simba unotara nani? Ngoma na ngoma ndo ngwesengere. Kugudobo. Right, kugudobo ndo kwanda ndiri kuona match tapo. Icho kwadi totogara udize nawo. Right, bhazi rapinda musimende. Icho kwadi cho Joshua papa mabhendi icho kwadi awaita ka. Aiti yakuno icho kwadi I support was zvakaitoona Facebook. But ndikuda kuti nezakutozobuda zvada kunzwa kuti apa takutola dzitoriwo mbeje. Ndatenda pala kana chaanokwanisa. Ndatenda hangu. Ende shondi ngokuti ndwadza. Papa muri yake ndine zure papa ba ku studio. Achichema mukadzi waitana kudzibofu ndinowana ichi 5 ngeke 6. Icho kwadi. Asapoti kana muri apa ndikuzati vana vake vese vaizarwa umapaka vasarwa murodhi mumaminda. Zvakaoma. Muimbi mukuru. Mukuru avene mukurumbira zvoti kana nembizeke taitotenga dedi pamashozi ake taitoenda tichinotsigira but tiri kuona kuti munhu wacho wataitsigira wacho ndo zvaari hazvishandi. Aiwa maita basa mukoma.
ndokuti bhazi rapinda musimende. Rapinda musimende zveshuwa. Bhazi rapinda musimende paNational FM Radio. Halo? Halo. Makadiko? Makadiko. Ndiani wangu? Ndikambewa. Right, Mbewa muri kupi? Eastville. Fe musimende. Ndida kubvunza kuti washuga ukama ena Jawaya. Hawana ukama. Seta ingonzwa sekudaro. Ndatenda hangu. 7791 paNational FM ka Radio. Halo? 779133 28 minutes to 12 Radio. Halo? Halo. Makadiko? Ndipuri Makadiko. Ndipo ndizaraonani? Afatso pa Mount Pleasant. Right, fe musimende mukoma fatso. Uyu murume watoda deliverance yaje. Kuri kudaro? Yandirwadza naronde yake. Aiwa, zvinoitika mukoma wangu. Ndoda kunamatira. Ndatenda hangu mukoma wangu maita basa me right. Adzimai achi chokwadi avaone. Kozonzi vane mwedzi mishomani vachangotanga. Vasikona anenge kana mwedzi 4 5 koko vasingaone. Ndikati mbowanzwa panapa. Paona wangu ndane 4 months. Ndaiona. Chichakatika. Ndikatanga ndairwara. Ndikatanga kurwara. Ndine nhumbu yemwana na April. Ndaidonha nemusoro wacho wanga usinganyarari. Chisvika pakudonha ndiko zvinezvi ndotogwina zvokuti kutotara kwandita ndikutoshamisika ndofunga ndiMwari. Ndikatoita nhoroondo idzi ndotanga kutogwina zvokuti munototya nini. Ndodonha. Ndopazvakatanga. Zvazvindo pandakasununguka mwana ndakasununguka zvakanaka. Ndikatomuona mwana wangu kuti mwana wangu musikana. Mwana wangu mutsvuku. Asi ndo pandakagumisira ipapo pandaita 3 months andichaona. Kana kubika andibike ndikasapuwa nemuningina wangu iye atasiyo. Mwana wangu akasandigira chikafu. Andina zvandinoita. Ndinotomiriro baba kana wabvokwa wanenge wari kwari. Wakabika wondipa wotobika rakawanda osiya mangwana ndozodya munyairo. Asi na baba mugerenyi zvakanaka muchingitana zvakanaka. Tigeredu avaende kubasa. Vaende kubasa. Vanotengesa maswiti nehoja. Ndozvo vanonini totombonetsa napo neapo. But ndinayo kuti ndoita sei ndoenda kupi nevana. Right, saka mai sugar ruzhinji rweZimbabwe rakateerera iko zvinezvi. Munoda kubatsirwa nei. Inini ndikuda kubatsirwa kunyanya kuti vana vaende kuchikoro 1 nekuti ndiwanewo pekuti ndigare. Kana kuti mugara nemurume. Ndogara nemurume. Asi pakaoma. Inini ndakashingira nekuti murume uyu akandichengetera vana vangu. Saka ndinongogara sekudaro asi kuti dai ndaonawo pekuti ndigare nyangwe ndikaona pekugara. Iye wacho kana iye achindida zviri nani kuti ateere inini. Pana ndirambe ndakagara noti pamba paambuya wawo. Nofunga wane dzinenge 4 months. Vasingabhadhare rent. Ababhadhare rent. Nekurwara kwandakaita mari yenge aina yese. Yakapera kuchipatara. Zvoti ndakanga asi muri kudananaka. Mukudanana. Saka muda kumusiya sei. Zvinhu zvakaoma. Aiwa chero zvakaoma mungabva mada kusiya munhu nekuda kuti zvinhu zvakaoma. Aiwa ndisiye munhu. Inini ndikawana pekuti ndigare nevana. Iye wacho kana achindida anopota achiya kondiona. Ndivana. Mamuchara kuti muda kuenda kumusha. Ndakanga ndatosarudza kuti ndiende kumusha nokuti amai akashaika musha kwedu. Amai akashaika ukasiya pamba. Saka muri kuona zviri nani kuenda kugara musha. Saka chiri kunetsa ichi kuti andina mari kana sendi. Muruda mari yekuenda kumusha. Musha kwedu inini kunoita $5. Asi ndine vana vandinawo. Saka mari iyo mukaiwana yekuti mimi nemhuri yese muende kumusha. Munoenda. Ndinoenda. Munotanga upenyu huri nani? Ndinoenda unotanga upenyu huri nani vana vachienda kuchikoro. Panoti vana varegere kuenda kuchikoro. Vana vangu ndikakudza ndakaenda izvozvi nofunga ndakavabvisa pamba pane 1 week. Zvinhu zvaoma. Murume wacho mari anenge asisina. Anotengesa fodya akatengesa 3 mabriki panobuda $3. Makuseni totora $50. Mane totora $50. Osara asina mari nokuti yani vano wake vainawo. Saka Comrade Sugar makambowaudzire nawo yevana.
nawe wana ndaneta shuga ndikamudza unotanga kuti kana wakamira naye kudai anotanga kurowa majaivhi achitamba achikuimbira akambonzwa here kamba kandakaridza kambokanzwa here otanga kutamba achiimba zvemajokes ini muri serious ini ndiri serious kuti ndipewo mari yevana kana achindipawo mari yekuti nditsvage bhizinesi rekuti ndiite ndichengete vana unga pandakapedzisira kumuona ndikati baba kudzi imimi mune nhamo asi kutoti ndaona kuti ndiende kusungisai amuna mari saka ndipewo mari ndiwane bhizinesi rekuita tibatsirane kuchengeta vana ndichakupai nanhasi kwezvimwe mwana wangu mudiki ndikutaura anogona asingatori namba 5 kana 6 ane 2 years akagara kana uyacho yekam zvavari kukumbisa mai shuga kam ndofunga tingangoita kana mudene vari kungoda mari yekuti vaende kumusha uyezve nekuti kumusha kwacho ikoko kam kune chikoro vana vekuprimary vanzvazvo vanogona ava vana vari kuprimary hapana kana kapuwa mari dzavo dzakanyora grade 7 wacho kam kune chikwereti 6 years 4 years vana vasingabhadharire kuprimary anozwa primary yekumusha inenge ikatochipawo mamwe $20 vari kushuvira kuti dai nangu ndawana mari yekundibvisa kuno kuHarare ndiende kumusha nokudaro mukaita mudene mari yosvika kwavari vaende havo kumusha vanotanga upenyu hwavo kumusha vachiona vana vavo vachigara nevana vavo vakure nekuti muno mudhorobha aruma ndebvu taruinga manjokota ameno choka vanoda kuvabatsira ndikupe namba pana panoda kubatsira mai shuga namba dzinoti 073 817 9413 073
779133 ready nchifalo. Halo. Halo. Baba Magadiko. Magadiko. Nini ndiri kuti wangu taiza zvichibvira kuti maprofeta ari kugona kushanda wagone kuyamurawo maishuga ndaona chichemo chavo chakakurisa nenyaya yemaziso. Ndatenda hangu mukoma. Chokwadi ndafuna ndiri kurushinga unyamatikiti. Maita basa mukoma wangu. Ndatenda zvikuru. Sure. Ndesala femuka 779103 ready halo. Halo. Hello, ndi mawega Michael. Kurise. Muje. Right. Ndiri kuti dayanga warwangwana waenda kunobatsira umuprofeti wo. Anditika. Ya. Sharp mukoma wangu. Maita baba mkoma. Ndatenda nemiwo. Seven 79133 ready halo. Halo Magadi. Super Magadio. Dayanga wari padhize kandakwanisa kuwaita hamuna mato kuti waone. Sinotenda chose neshwiro yenyu mukoma wangu 779133 ready halo. Hello. Baba. Maswera sei. Ndasara mazira uziri sei. Taswera isi. Ndiri kuno kunyanga. Takati nawo mukoma shuga kuno kunyanga kuno. Nanditika. Takati nawo kuno kusaka ndiri kutaurawo nditi uyo ndine padambudziko ramaishuga remaziso iri. Ranisirisa kezvo. Hello? Hello? Ndati Mkomangu wakanga mate mkano nishira malo mkoma mwana baba maswera sei. Ndasara mazira mkomangu. Shuga nonoto batirwa una baba wacho ndiso kubohera. Kubva kuna baba wacho? Wakatotama kubva baba ogara mugadheni wakasungira zimuti vanotibhusta kana zvemafanisifanisizo zvezvo havasi siriyasi neupenyu hwavo badiwa. Baba vacho vakaita sei? Vari kuita sei? Vanomaita zvemafanisifanisizo havachatogari pamba vakatovaka dzimba mugadheni chaizvo. Kubva kutogara mugadheni. Vakomana hanzi kuti zvidii? Ndijai muposhi pakuwadzana 5. Panani pamba pacho panogara ani? Kubva pakafamba vashuga vambogara vazukuru iva. Handitika. Saka zvemafanisifanisizo havasi siriyasi nayo. Aiwa dzatenda mukoma wangu 779133 paNational FM. Ready halo? Halo? Hello radio. Hello? Magadiko. Halo? Shuka manza pepe kuti akasara akasiwa vega kuMozambique ka maishtagu vadzoka kuno kudhorobha reHarare akazoitawo zvakare umwe manager wakazomumaneja regaiti nzwi achitaura panapa. Inini ndeitwa Sylvester Musonza. Basa rangu ndere kushanda nevaimbi, kusimudzira vaimbi. Ndofunga basa ndakatanga pane kuma 4 years back. Muimbo wanengati ndakanyanya kushanda naye zvakanyanya ndi mukoma Sugar. Tikafamba tikaenda kuMozambique tina mukoma Thaddeus Mazito tikanoridza kwenguva yakati rebei. Ndofunga takanoita 8 months tiriko. Inini ndinda ndiri overall manager ipapo. Tikadzoka after 8 months idzodzo tadzoka takasvika tikagara tina kuita 2 months. Ndobva taona mumwe promoter aida kudzokera futi ikoko. Ngoma Sugar wakati ngatidzokere. Ini ndomuno kuona kuti nenguva yatandagara ikoko plus mvura yanga yakunaya. Ndakabva ndati hatina kukurumidza kudzokera here. Apo pachiyazuka mazuva ayo ndopa yanga yakaputika. Tikati tamboedza mana chiyazuka muinga tikufarirawo muno. Baba hatina kunyatsowirirana. Vakabva vati anoenda kuita sei? Ndakuenda hamuna wakomana.
ndobva ndasaro ndikati ano kana kuri kwokuti munenge mafungo kuti kana madzoka tozoshanda tese hapana dambudziko ndienda kangokumirira vadzokera ikoko zvinhu zvakanofambira mushe vakaita mashows akati wandei vaita mashows akati wandei kudaro pakazoita dambudziko rekuti mvura yanga yawandisa yanga yakunaya havana kuzokwanisa kuti vaenderere mberi nemashows zvakanaka nokuda kuti mvura yacho ndiyo yanga yawandisa zvokuti kuti vachiridza hapamba pasisina vadaro vapromota wavakaenda naye akabva avasiya ikoko ndo pamakazonzwa vanhu vakunzi shuga azodhambwa azodii ari kumozambique zvadidi promota anonzi akangobvawo achingoti no ndakumboenda kugadzisa mota kupi kuchimoyo iye achibvawo yakunoku akunoku pane vakamuonawo ndobva tazomufonerawo akati ano kumba kwangu kwakaita se kwakapazwa ndosaka ndakazokurumidza kumhanya kunongo asi vakomana vakaita se vakasara kumashure saka ndingangoti kubva ipapo inini nangomashuga ndopati kwatangoita se tangosiyana asi ndine mabhendi andakamboti fambei nawo akati akambofamba nebhendi reZimbabwe mbira kuru vakomana veGlenview 1 uku takashandawo zvedu asi handisiri mukambani zvanzi zviri zvokungoti vaingondedzawo mutibatsire tobatsirana svika vazorekodha ndobva ndazobvawo ikoko hangu vandaenda kwamukoma Trison Chimbeto uko ndaishanda ndiri driver vazhinji vanofungidzira kuti shuga na mukoma Ketai havane ukama. Aiwa, havana ukama. Chazonyanzo kuibata yedu norondo yake ya shuga apa ranga richingori bhegi chete nechanoti halo makadiko ndosimba wangu ndianongu right ndabvunza kuti iwo mukoma shuga makabvunza nezvevana kuti vari kutingei nawo right shuga iko ningrini ndakaita naye gore rakapera muna October ndopa ndakaita interview naye shuga iko zvinezvi foni yake haisi kubatika. Alright. Because zvakabuda nezuro izvi saka foni yake iko zvino haisi kubatika shuga ya pakaoma because mwana kana achinzi haana bheti ngaakutariswa nekuti vada kuti mwana azoite sei mangwana anenge atoenda musango. dai ndotokumbira ngoma umari dai mukaita tsvakirudzo dzokuti mukwanise kuona hama dzake kana mukoma kana munini akambogara pasi nawo kuti vakwanise kuchengetedza vana iwavo. Ndofunga vari kuzvinzwa izvozvo. Ndatenda mukoma wangu 779133 paNational FM takuenda kwamvura yacheka makumbo. National halo yebo aumali baba ndikanzenze pamazota jombo pajumbo panapa murume uyu ndiye mumwe atinyadzisa kuma-musician yes sei futi zvokuzotadza kutoresa vana mabhebhi nekuchengeta vana iproblem cheche ndo uno yenyika yemagitari aiwa vamwe hatidaro aiwa isusu takarera vana vedu isu muri kuramba ndiri kuzviramba because inini vangu vana vese vakapedza mapompo aiwa ndinotenda mukoma wangu oraiti akana achizvinza kwaariko kushuga mukoma usadaro zvakanaka yemwana waterereka reketi bonzo panapa ekekupedzira kamaichitagu panhau yemapromoters kuti vanoti kudiko mapromoters ava vanouya vakapfeka matewe embudzi iyo vari mapere. Kazhinji vanhu vanenge vada kupromota vanenge vachifunga kuti ndo pandinopfumira. Aiwa zvisirizvo. Kupfuma imbiri kwete mari. Kuzikana kuti munhu uya asumudza zvakati zvakafanira kuti uri kuchengeta nherera kana usumudzira munhu uri kuchengeta nherera kuti mangwana igokwanisa kuenda kuchikoro igozovandukira muupenyu. Ndo zvakafanana nemapromotions. Mapromoters mazhinji anoda kutarisa kuti ndikuda kuwana mari. Zvakasiyana neni ndasina kutarisa zvokuti ndikuda kuwana mari, ndakatarisa kuti tarinda remunhu rinofanira kukura. Mangwana warikakura ndinogona kuona muzukuru wanoda kupinda mundege anogona kumubata ruoko achiyambuka. Ndo problem huru iripo. Then mapromoters kuti kana promota music anofana kuongora kuti munhu wati kupromota yaafani kurasana nevanhu vake vaita kuti asumuke. Ndo rimwe dambudziko hombe ranga riri pana Shuga aenda kushow mangwana munomona afaya maoriginal
people ebhendi rake aane vamwe. Saka ipapo unotouraya music chete, because band inoda vanhu vakatanga nemusic iyoyo vachiendera mberi nayo vachigona kuibika nekuipakura. Ukati wabika music nhasi mangwana unotouraya woti chiwa ubike music yakabikwa newe anotobika mbudzi. Yanga iri nhau yaidzingira vanhu, iri nhau yekusada kubhadhara here? Tingangoti inhau yekuti problem ndoona pana Sugar kusada kutsurwa, ndikuziva kuti kutsurwa uko kurukuta kuti ndiende pastep B. Ndoona kunge ndo dambudziko hombe ranga riri mubhendi imomo, zvokuti dai akaramba aine vanhu vakomana vake kubvira pekutanga serwiyo rwaJulian naMairos Rwe ngadai ari kuBorodhero kana kuGreystone Park kwe. Ipapo those two ngiriki nziye idzodzo dzinakanda muti nini toda kukurekodha tega chitengese music yacho tega. Angadai akabuda angadai ari kutambudzika sangadai ari kutambudzika zviri nani, akaparamba ipapo akada kuendesa kune vakura kudhara. Isati we'll start with 2000 tokutota kuti urekodhiwe chisensa mari yedu toningirika tosa marecord buzz, nokuti marecord buzz mazhinji airanwa naacharewa. Akaparamba ndopaakarukiza ipapo. Angadai iye zvine chingati uri kuona chimotika chakasenda mwapo, ndopaakabva. Kana kuti imba yaari kuvhara dhoyo ndopaakabva, ndopaakaruza ndoningiriki talenda rake ipapo. Mataura mashoko kune vanoda kusimudzira vari mune zvekuimba, ko mashoko amuda kusira kuvana veZimbabwe vaimbi vari muno munyika yeZimbabwe kuti aiwa tarenda kuti ringe richipfuurira mberi risaperere panzira, munofanira kuteedza zvakati ndapi? Musicians toda kukutaurirai kuti usachive mumwe musician. Ndoda kupa example sezvakaita vamachesi kanti sezvakaita mwana wangu Japreza. Vana vakakura tiinavo munharaunda vachiona kusunza kwadaita Sugar, vana Japreza vaya. Chandoda kutaura kuti kana uine talenta rione zvangofanira munhu kana atengesa matomatisi ukaripolisha domati rako zvakanaka unoona vanhu vachiuya ipapo kuzoritenga. Unofanira kugara nevanhu vako wavatanga navo song yako iyoyo inenge ichinakidza iyoyo. Kana dai Mairos dai nanhasi Sugar aine vanhu vake vanonzi Mairos, dai anga aine group rake rakanga ainaro kudhara, ndofunga naye ramanchibatsira nokuti ndaizonzwira tsitsi ava vatanga music. Kwete kuti nhasi kwauya munhu waona kutamba kwako wabva wamutora wadzoka uinaye uchibva kubhendi wadzokera waona gona kutamba pastage wamutora wauya naye, hauna kwaunoenda kana uri musician. Unofanira kudzidza kustika nevanhu vako ivavo uchivapfuna kusvika vaziva zvinofanira kuitwa mubhendi imomo. Ndioka maichitaro maichitagu rega ndiro kupa kutenda kuna maichitagu ndopa kutenda zvakare kuna iwoka maikudzi ndozopa kutenda zvakare kuna iye tsvigiri kana muchida kumubata maikudzi havanawo foni, but foni iyi ndeyaba munini wavo. Munavabata panhamba dzoti panhamba yetelesa inoti 0738 179413 0738 179413 0738 179413. Mufonawo kwakachena nditika nekuti foni ndeyaba munini wavo, motaura nawe papa. Kunyanya mari yekuti vakwanise kutorawo results emwana akanyora grade 7 kumusha uko asati atora, asi mari results yacho haitoreki. Inoda kuti kune chikwereti zvakare chemwana chechikoro chinoda kubhadharwa. Chaedza
kutsvaka nhamba dzaheadmaster wacho pachikoro pacho vatomubvunza kuti imari yechikore tiri koko. Dzimweni dzenguva kamhomho yeZimbabwe inogona kupindira apa zvikatoita kunyanya timu rangu regamba remhanzi ndinoimba naro inini ndo pavanodanwa vachidaira kapa gamba remhanzi muriko here oyo shuga zvaoma right amaro aterereka rekentore ni mterero kupedzira panapa national format yaro baba makadiko right ndiona riboka mami right wakamonere ndima pamaita kupedzira pamakwidibira yenyu ndiri kurwadza zvingaite mugomo indava futi ndimutsigiri washuga mukuru chaiyo ehe but nezvaari kuita mhuri dzake soka abati kana zvisingaite unotarisira kusambudzira kuti izvi pandakamunzwa nezviroka namba dzake ndodzitasha dziri kuramba dzakadzima namba dzasvika dzisi kubatika zvekuti tikuchaudza kuti saka ipapapa kunyange togona kubatsira hedu ipapapa but zvichangoramba zvina bhoti mhuri yacho yakura manje aiwa mhuri yacho yakura nokuti amai ava mudumbu mavo chete mabuda vana 9 muzviona manje vashuga mhuri iyi kuti waikunde vari wega shuwaka akaoma mugomo ukuthi inini ndikutoti hangu dai vanga wakwanisa kana kutoenda kukoti chaiko zviri right kuti akabatwa nemaintenance zviri right kana akasungwa zviri right akomana kumaintenance momuwedzera futi imwe nhamo kotoita sei because haasi kuchangamuka kazviri nani munhu unoziva kuti munhu anoshaya ari kutambura but abva akasiya na $2 aiwa mukoma kamonere nguva ndodzadyara maita basa mimi right ndatenda hangu amaro aterereka aiwa chimbo changu kuti matsapirirwa ka nebhegi remasasi kana masuwiswa naro bhegi remasasi aiwa ka ndine urombo chose ka ngatisangane zvimwe zvirongwa musi wemuvhuro tinenge tinatsvaka chirongwa chedu ka gamba remumhanzi tipane china FM ndati nini bhegi remasasi ameno kanogona kunge kari kekupedzisira nhasi kurinzwa bhegi atitika munyenge muchizorinzwawo neumwe mushamarira anenge achizouyawo kamusi wechishanu panapa handitika mwari vakatendera dzimwe dzenguva tinenge batana zvakare pabhegi remasasi ndona pfuuri inoteera mheno asi apa inongori mugare makangovimba chete kuti zvinogona kungofamba nemamwe ndatenda hangu tata.